calculate ne ratio yemangu magroup ane ini zokusha atakwa ndisina ba Hello guys, we are guys. Ndoda kuti ndikutaridzei, ndoda kuzvitaura pano pandoda kuzvitaura pano vanhu vese vakateerera. Kune munhu ari kuita makuhwa achinda kuna Shelton, kuna General Shelas, kunomupa nyaya dziri kutaurwa mugurupu. Ndega nditotaura pano uno kuti handimutyi General Shelas, handimutyi. Iwe muri mugrupu rauri kuti wakabigwa mari, handiti muri kutaurwa nyaya dzekuti vanhu vari kuda help, uri kutora information imomo uchinopa Shelton achindipa inini, handiri kuona. Saka usafunga kuti ndomutya. Rega nditotaura palive uone kuti handimutyi Shelton, uone kuti handimutyi. Handitika ndakutotaura pano wakateerera. Mira ndinyatsonyora mugrupu kuti vanyatso auye panapa, unyatsohwa uri panapa.
Right, toenda mberi guys, should we go ahead? Toenda mberi. Right, hande guys, hande guys. Toenda mberi. That guys, we are taken guys. This was the hardest live to do of all. Ndavaudza vanhu vari kuvakasa. Chiri kuitika mugrupu macho, chiri kuitika mugrupu umu. Vanhu vanotoziva ndosvika kuti mamuine one mune nyoka panoitwa mazimba panoungana vachida rubatsiro antika panotowana one inozvita good inotoita nyoka inotransporta handisi kuti iyo inenge ichizobatsirwa but anyway wish you the best kuti uzobatsirwa ndaapo palife maona ndaapo palife so vanhu ava vari mugrupu umu ndofunga vangu vachiziva kuti mugrupu mune nyoka so vamwe vavoka vatozvitaura vakauya kuseri anomaona kuti mugrupu umu pane vamwe vanhu vatiri kuti tisiri kutrasta mugrupu saka vangu vachikuva kuuya kuseri handika kune mamwe maaudios ari kutogwa kuseri asiri kuziva saka zvisinei guys the story yafamba so maswera seiko guys maswera sei guys nyaya yafamba so makuseni in the morning ndafonerwa ne1 socialite anditi socialite irandifonera ndobva ndipa maaudio handika andisina kukanda mugrupu mawe imomo somehow ndangobata maaudio sai handina kukanda mugrupu ati ndikanditoudza shoti vacho ndidori palife kuti muone kuti hatiti zvinhu zvemakuhwa kinda ndikataura nditaura zvinhu zvinenge zviripo zviri paground shamwari nditori palive shouton nditori palive izvozvi munhu ari kudza makuhwa muudza kuti ndanotora live ya SIS MELLY ndokwanditori handichagona kuteerera audio yako manje ndatoi palive ndakutotsanangura zvinhu zvakafamba sei handisaka iwo uzouya kulivewo wotsanangurana nevanhu vako avo tibatsire vanhu handitika tibatsire vanhu nokuti vanhu vari kuchema vanhu vaya kwandiri saka iwe unozoona live pasi paleta asi imbotuma munhu wako uyu wechi imbotuma munhu David ukundikanganisa mani imbotuma munhu wako uyu ari kupa makuhwa uyu kuti auye kulive azobata live handitika yes saka zvaitika ndabatana rimwe socialite makuseni socialite randibata rauya rine nhingirikiri rakabata maaudio ndobva ndati maaudio ndei ndobva ndifuwadhira maaudio nenyaya yanga iripo SIS MELLY vanhu vakumbira kuti ndiye kwamuri ndikati vanhu vanokumbira kuti ndiye kwamuri ndotyisa here kuti vanoya vega zvikanzi aiwa vanhu vacho vambotanga vauya nekwandiri handitika SIS MELLY life makatiza nedisco saturday takaenda kuningiwa naipopo takaenda kutiktok because pana papa inetsa taivharikonasuka saka ndobva ndati vanhu vacho nanga vauye vega saka ndasandozuti kune group rakatogwa udhara anomaona ndazongona ndaedwa mugroup anomaona ndaedwa mugroup muya makadiwa sikana madzimai mune madzimai arimo handiti saka mai vekutanga vatotanga kunifonera kuseri handitika bva vachema mai avo vakati ndakatorerwa mari so kunyaya dzemaAsylums idzi dzekunzi hani munoziva kuti Shelton general Shelton Shellas vanoita zvemaAsylum vanobatsira vanhu kuwana maAsylum isino zvatoziva nditi vanobatsira vanhu kuwana maAsylum anomaona right vataura nyaya yavo ndikati koshe iye makataura naye here handitimaona zvikanzi mai vacho vari mucomment section zvikanzi takataura naye but hapana chiri kutobuda kubasa ndapiwa notice because ndandakaudza kuti Asylum iri kuuya but nguva yadi yatozoreba okay alright sharp mugroup mami yavo vakuchiuya handika musocialite apinda mugroup muonesu right hello yes nditori palive chirega ndichakanasanangurira vanhu kana iShelton umudze munhu wakwamako kuti ngadouya adoteerera nditokupisa pano palive kune zvokuda kukuitira makuhwa kuseri kuti ange anoziva zvaanoziva ini ndinoita palive vanhu vachiona haasi makuhwa kaya makuhwa naye makuhwa ndiyakuita makuhwa achikuudza because asikuda kuti ubatsirikane iwewo handiona asikuda kuti ubatsirikane iwewe zvisene vanhu kuti vabatsirikane asi kuda munhu wako akuita nyoka iyeye saka manje uchabatsirikana sei pamusoro ndandiri palive zvenai Shelton ndiri palive ndoiti ndiplay pano here ndiplay pano alright kana wati ndiplay pano no problems handiyako alright aiwa ndakati no Shelton usazvinetse uri kutozvinetsa zvauri kuita zvesezvi iwe kwira ndege yako uinde kuport Elizabeth wozoti vana vasvika Port Elizabeth handiti audio waisa ndichaplaya audio iwe trust chimbokwira uinde kuport Elizabeth
utozvinisa vakuita zvose izvi and I know my diaries, I want to start by greeting them. Right? I said in the audio, and I've been away for 2 weeks in Zimbabwe. And most of the 2 weeks around Zimbabwe, and I was having a lot of problems in the coverage. I know it's a fact that there are people, many people, payments okay. I know. There are many, but pandakasumuka nebhodhi yaposha musi Friday anditi musi Wednesday wacho ndakatoemploya munhu specifically dealing with issues ze-backlog anditi now this person kubvira pandakabva kuZimbabwe anditi pandakabva kuPE kusvika nezuro kana kutosvika nhasi he has been busy dealing with my applications yavanhu because vanhu vese vanenge vakatumira information yavo kwandiri anditi but I said to her she cannot send everything to each and every individual before I okay it in because ndakudzoka anditi now ndobva ndaendeswa kuFacebook ndonzi apa mari imbabva azodini and yet amongst those people vakabatsirwa for the past 2 weeks ndikutoona kuti ndichitosvika padesk pangu paine mapepa avo ese mamwe akatosubmitiwa but asati avapiwa anditi zvinozodzosa here mashoko ekunzi inini ndiri mbavha anenge ambotaurika kuFacebook because inenge yatora vairoka pazvinozogadzirisika inini ndiri kugadzirisira vanhu ndichibatsira vanhu zvandendakwanisa handiti but ndakutotwa munhu akaipa already. Unoziva problem yako Shelton, unoziva ndechii? Unoziva problem yako ndechii? Problem yako une bvefefe Shelton, ndo problem yaunayo. Unomhanya, une speed hanzvadzi yangu yemugati 15 dzinenge dziri muraini kudai. Inde kudza chikwira ndege yako uinde kuCape Town andika let me talk to the people here. Ukuuya ukubviringidza bvurongodza aubatsiriki, ndo problem yako. Inde kuti kwira ndege uinde kuCape Town unonzi kuikwa kuita koko. We have a reputation at play here. Atitozviziva kuti une reputation Shelton. We know. I know you have a reputation. We know you have a reputation. But how do you feel kuti munhu anokuaccuse? I acknowledge kuti vanhu ava. Saka right now wataura apa zvichagadzirisika here apa zvakutaura izvozvo right now ukutaura panapa what we are making things worse because I was going to talk to the people right. Listen hanzvadzi yangu unomhanya mbomira. I was going to talk to the people. Mira. Oh, makasi. Ndiri kutaura nevanhu. Antika vanhu vakachitaura nyaya dzavo. Ati shungu dzavo nguri vati tuna live. Anti ndochivabvunza mubvunzo. Guys, takunzwa inyaya dzenyu. Antika Shelton andiudza zvakati wandiudza iwewe. Andiudza zvakati izvozvo ari murodhi hapo ari kuenda kwakati. Antika tosiya yakadaro. Sinzwe Shelton achasvika. Achatipa nguva yake anenge ari free. Antika then also we are otsanangura what is going on. We make a way forward. You know we are wamenya brongo. Saka nyati taurika sei. SIS MELLY imimi kamukandisi ndinomhanyaka and ndiri kuboronga zvinhu ka vakutadza kundizwisa from where I'm coming from. Live yenyu haiteererwe nevanhu vanotifarira chete kaini. Live yenyu haiteererwe nevanhu vashoma chete. Saka iwe unofunga kuti ungafadza vanhu vese pasocial media Shelton. Ungafadza munhu wese pasocial media iwewe. Ungafadza kana kuti munhu agara asingakudi zvachose iwewe. Can you convince him or here today kuti zveshuwa handina kuba mari? But it may not be necessary for me to have my image being tarnished. The past 2 weeks that I'm sipo asi vanhu vasisira information chete yekuti mapepa ava akaprocess you. I was not reachable to everyone. Papers pangu ndakanachoka kuti manumbers angu inene ari busy. It's your responsibility to continue pushing until your matter is resolved. Then kubva kwatotarwa nema-amounts emari nechinechi, how do you think that will make me feel? Kuti nini ndiri kuti but alright, me being honest, alright, iwo wauya palive andika ausikuda kuti ubatsirikana nditi wada kuti taure nyaya iyi palive sezvo wauya alright what you how do we think kuti you feel you how do you think vanhu vane mari nemapepa asati aitwa feels right now? Iwe wakanyara kuti zi vanhu vachara tinova blue tika unoita sei haupinduri. How do you think they feel? And tasingadi kusvika papoenda tasvika tasingadi kusvika ipapo but iwe wakuda kuti ndisvike ipapo and how do you think they feel? Mira kutora zvema feelings mira kutora zvema feelings ngataure nyaya yekungoti
kuti uri kuda Cape Town unda kunonzi Cape Town ndiri kuti inini nyaya yemafeelings handiti yandataura inini I totally agree with my frustrations and I totally agree with my frustrations and but it was beyond my control. And if ndakatombeta live muchinoona wakapinda mararo ndichiudza vanhu kuti I'm coming back, there are things that we need to sort out. And I understand, and some people vanotora mabasa atori at the verge ekutorodza mabasa. I understand that I can't be a champion of helping people kutsvaga mapepa avo and yet leaving them vachiluza mabasa. I cannot do that. Even kune vamwe vanhu vanokunanga vakaenda kuhoma affairs vakarambirwa ndakavaadresa mugroup. I cannot be found as a person anoti kana ine ndichiti ngatigadzise zvinhu ndobva ndazwa kuti varasikirwa nemabasa. Some people are not even able to travel and so on. No, I understand fully my frustrations and but it is just beyond my control. Ndikuti ndineka vanhu ivava vese ava nditi vane maissues avari kuresa, they are genuine concerns, those people. But ndikuti among them kunogona ngekutori nevanhu vatori nemapepa avakaprepewa kare, because musino ndaiudzwa naNelly anoshanda kuoffice kwangu achinditi there are applications I have done which have not been replied yet, there are applications I have done which have been replied yet. And I said, Nelly, because you are starting to do this, don't send anything to anyone, even my numbers are way now, until I come back. I want to verify. Saka general muri kureva kuti in other words mukureva kuti izvo handii makutokwira ndege so ini awa munenge masva Port Elizabeth mukutoreva kuti pamunosvika kucapital tegona kuti tatori nevamwe vanhu vakatogadzirwa mapepa avo izvo zvatori boso pamamusika manherana hativaone because office and handisikutorera kuenda kuoffice, but office ndenditori kwamangwana. I can tell you beyond doubt we have got more than 50 if not 60 people, more than 50 if not 60 people, names I have submitted, I have left in the capable hand of munhu wandakaemploya inini. 50 if not 60 akatotwa maaffidavits avo, mamwe acho akatotwa maapplications avo, mamwe acho asati asubmitwa. And those people could be part of those who are raising my concerns. And vanhu ivavo ndo vari kuti inini ndakarichiva blue ticker. Yes, it's true, because mamessages anga achinetsa kupinda kwandiri kwananga ndiri, because ndomboenda kumusha ndodzoka muHarare, pandinoona mamessages anenge akawanda. Everyone on my page knows kuti communication yangu inini yekuwhatsapp, some messages take very long kuti apindurwe, and I can't help it because ndosaka ndakazoemploya munhu ka, and we are going to create a number. Even patakaemploya munhu kupage takazitaura kuti tichakupai nhamba yamuchange muchibata which will attend to your issues every day. Muzvona, so dzimwe nguva ndoti mamessages awandisa asina kupindurwa, handiti mamessages akutadza kufamba zvakanaka, ndobva ndaita mark as read ese, so that I'm able to see vanhu vanenge vachitumira mamessages ari agent kuti aende pamusoro ndomaona, ndobva vanobva takati ndava blue tick. I cannot do that. And blue tick vanhu. Then imwe nyaya ndakukudza SIS MELLY ndeyekuti there are people, because account number yangu is all over the place, muma groups epa WhatsApp epa Facebook, and there are certain people who before they even consult me vasina kutanga vataura neni kana kuti macoordinator angu nemaadmins angu in every province anotora maropa anoenda obhalisa mari kubhenki, handiti aisa mari kubhenki ane template yaanoziva inotumirwa information obva atumira kuwhatsapp kwangu. WhatsApp yangu inopinda mamessages more than 200 per every hour, handiti then this person assumes kuti general vakaona mari yakapinda maaccount, but general havasati vandibatsira. Totozoti munhu afona ndomuchitumira proof of payment obva ati ndendakatumira mari mukuwo akati, handiti but wakaenda here through admin wako, no, ndakaona namba muaccount, ndakaona account number mugroup, kana ndakaona account number kufacebook, handiti. So those are some of the people vanenge vakutanga kufunga kuti havana kubatsirika. Then there are people in provinces, in towns that we go zvakaita seCape Town neGrandlake, handiti vatinoti vanenge vauya kwandiri direct. I still refer them back to my admins nema-coordinators angu in every province. Like ndaimaona post yandaisa inini before I boarded, pandaisa post yangu yemapictures to the airport, musati mataura neni, because imi mataura neni ndagara mudeki, but post iyi ndaiisa ndichiri paairport ndakamirira kuita board, handiti ndatonyora ndikaudza vanhu kuti tiri kuuya kuCape Town musi wa5 na6 kuCape Town, handiti. But general ndipo pane nyaya bvisai phone yenyu pa loudspeaker yedu kuita kazherera ndifo angaisa pa loud bvisai
kameno zviri kuita iri kuita maeko zerujeri ini ndiri kukunzwai but vanhu vari kuti hatisi kunyatsokunzwai bvisai palaudi onai general pari kuita era mukuda ndacape town kunogadzirira maaslam inini gurupu razo ndatozozviziva manje avari kusenda kuwhatsapp kuinbox kuseri because mugurupu handimaita munhu wenya nemakuhwa ari kupa information right vari kuti kune inzwai general chimbomirai mupe vamwe ndakuteererai wani muchitaura general chimbopai vamwe kana kapisa kudonhedzei hanzvadzi yangu kune ini gurupu randivinga ndere kurandibek ini randibek midrand ameno kwavari kuti makaenda muchinoti gurupu unganai ndikuya kundozotora mapepa mukaenda ikokoko ikupi midrand randibek ameno kujobek randibek ndo gurupu iyi makanotora mari dzavanhu vekurandibek iko kwai kuda 46,000 here ameno kana kuti 57,000 ameno asi hapana kana 1 akaitigwa chinhu kana akabatirwa nechinhu ende ameno zviri kufamba sei izvi zvinhu zvokuti asingambomuti zvitaure panapa ndosaka ndanda kuti chindai imi muramba muchingoti regai nditaure No, it's a reputation which is at stake of our people who are not understanding and get very frustrated, and it's understandable. And let me tell you, Murukona Randbek, SIS MELLY, Randbek. Ndafuna kwenda kurandbek muswe weekend yatakasukana push yako tichenda kuZimbabwe mukunzwa push died satoseta date rekurandbek kare mazvona ndobva ndanyora mugroup vanhu vemurandbek vanga vachita maprograms avo ese pandanyora mugroup guys handichakwanisa kuuya kurandbek because Easter yanga iri Easter weekend handichakwanisa kuuya kurandbek kuzokubatsirai because just hold on. Chinja iPhone general. Chinja iPhone. Chinja iPhone. Hii kuda mbani pa airport ya chakuyi. Chinja iPhone. Sorry, iPhone chakuita noise. Ndikaiva kuzofona. General. General bavumbuka. Chemakuwo kateerera painorodza ndizvo zvandataura ngoti ungatoita makona ini ende mazimba handizivi kuti makarewa neakafa ikwati chii chinoitika handizivi ini every group munotoita 1 siku kuviri inotoita nyoka irimo handitika vanhu ava vari kuchema mari dzavo nemapepa guys musakangana kuti juni asvika handiti kana wakaburitsa mari pasina bepa raitwa iyo mwedzi ichimhanya kudai juni atosvikawo handimaona juni atosvikawo saka vanenge vakupanika handimaona iwe oda kuchita good woman obviously mukadzi ari kuita zvinhu izvandika utori mupoko yekupedzisira maimi hamuna kutokwana munotori something wrong hamunoti problem yenyu ndechi handimaona because obviously for you mugroup unga muri mukati mezvinhu zvaka nyaya iyi inogona kungosolviwa handika zvakanaka kana wakutisegwa mari dzavo nemapepa avo handiona but iwe uri kumhanyonita makuhwa kuti tisefa ini mai ndogona kutopisa fire iwe uchikungona makuhwa kuna children kana zvanondiita ndogona kutowedzera moto fire to fire because you know tochika kutukwa nevanhu handitombokate kuvhunduka totukwa everyday ufunge ndikuda kuudza iwo uri kuita makuhwa chinopa children makuhwa handiona togona kutozotsika mafuta ndinotonema information yandisina kutaura handiona yandandisingati handichiti handitauri ndomuta ndichimuprotectawo semumwe wedu tiri maworking colleagues ka we are colleagues pasocial media he is my colleague but iwo nenyaya kuti uzita makuhwa bajika ndohoramba ndakahodzvanya handiona iwo ndiwakuwadzisa munhu manje wazopisa munhu ndiwe une guwa unotoda munamato handiti une guwa unoda munamato isi tikuzama kuti zvinhu zvisolviwe zviite vanhu vari kutishungudza vandaita palife vurega vauye palife vataure nyaya yapalife then we know how to solve it iwe hauzive speed yembwa nhatu wakamhanya kunoripota kuna chilton mazimba mugare makazviziva pane gurupu rega rega panotowanikwa nyoka dzinenge dzirimo its either e1 2 3 4 zvichienda mberi same gurupu umu kubva kufeni padzokuita nyoka manje apa papa ndikunga about 30 minutes ago mubva maita nyoka but zvisinei hazvisi kuzotimisa kuti ndirembere nenyaya handitoona because haticheuti munhu atongoshanda naye pasocial media but haisi imwe yaye usazofunga kuti zvikoresa kuti pamwe chichi anoona ndimwe yaye saka guys vanakadza vana mai havanti vatakuda ndikati hawo zvikanzi but takawanda kune group ndikati okay ndobva ndaiswa mugroup muya saka ndapinda mugroup muya kudaro ndi vanhu vakutanga kutaura vamwe vangu vari kumabasa vachitiri hatisi kunyatso kutaura tiri kumabasa mwatisi kutaura but kune vamwe vandinga kuseri vanyumwa vati mugroup kune 3 vakadzi vandinga kuseri vati isi totaura nemi kuseri tirimo mugroup asi totaura nemi kuseri because somehow ndikati bo
saka vanga vachitaurawo nyaya dzavasa pabasa vakadzasi vachafona iko zvinhu izvi handimaona isusu tongoda edu zvelife tongoda mari dzedu bheki handimaona ndopanati nyaya yenyu yakamira sei ina handichagoni ndirondedzera nyaya yavo gaisina ndirondedzera nyaya dzevanhu vanotaura nyaya yavo vega hati ndizvo ka vanondorondedzera nyaya yavo vega saka inini vose vachafona apa vachitaura nyaya dzavo depending nesituation dzavo nokuti umwe nomwe anenge situation yake yakasiyana nemumwe ini zvinhu zvemaAsylums takazviona zvaingoitwa but handinambonyita interest nazvo kana mbozvifollowa kuti chichikuitika zvikufamba sei moza handamboitawo basa nazvo nangoti general ndi-interpreter court semunhu wainterpreter courts its obvious chi anogona kutozivawo malingi anenge achiziva malingi but mozati nhasi mina ndikudzei chokwadi guys nhasi ndipo pandaitsongoti but mured tv umu vanhu vari kupretoria maAsylum seekers vari kudzingwa saka zviri kufamba sei how is it possible kuti vamwe vari kudzingwa maAsylum seekers ari kupretoria uko thousands of people vakakemba papretoria uko vari kuiswa kulindela vachidzingwa chingadzikolikia kwavo saka zviri kuitika sei kuti vanhu vanopiwa maAsylum avamwe vachidzingwa ivo vakapiwa maAsylum kudhara vanawo vavanga vachirenyuwa ndopanatandozvifunga bhata panaundaudza ndotandozvifunga ndogeko zvinoti but zviri kumbofamba sei kwenyaya dzemaAsylum after nyaya yatouya zviri kumbofamba sei kwenyaya yemaAsylum what's going on because kupretoria ndikuona panyuza paka vakadzi kunena Burundi Uganda kuti vachiti government ngaitise kune dzimwe nyika kuchinzidzokera kunyika kwenyu vachitutywa nemagumbakumba vachinzi vari kuenda kulindela ini shoti vanokwana here vanhu ava kulindela naimi lindela seka extendwa vanhu vakawanda kudai vanokwana kulindela handimaona saka zvinhu handadi zvandandakutofungawo izvo zviapa before life ndakutouya palife saka zvisinei mirai tinzwe handitika tione kuti tiite map way forward hapana munhu anoda kusvibisa sare munhu guys hapana ari kusvibisa sare munhu hapana ari kusilanda munhu handitika what we want right now is kuti tikwanise kuti handimaona alright regai nditore amai vekutanga mama mira ndione nhamba yavo kuti ndichiripo here ava vandivingawo vakatanda kuchitaurira vega kuseri let me try ndizoku ndivabata palife varipo online let's get to here vari kudzingwa pajipa Brooklyn paya Gemina saka pari kundinesa but how is it going to work though I don't know let's get to here hello mama maswera sei right ndavi palive right now ndofunga mambonzwa anhingikiri general vachizama kutsanangura but vangati vati vanga vakusiyiwa nendege vachitsanangura zvinhu vakujoina zvemalive zvista vati indai munotiwana tiri pano 1 hour mune masvika tiri pano mozoya mujoina live vanga vononoka nekuda kuitsanangura saka takuti tifanofambira mberi nenyaya tozovabata general kana vadonha izvo zvatokwira ndege haimbononoki vanosvika tiri pano palive yenyaya yakamira sei zvakafamba sei right tangai mama timototanga foni yenyu yakanyarara totangai kuti 1 futi yatotanga yanga yakanyarara kuti 1 tangai kutsanangura pane loading sis MELLY load shedding all right mukunzwa here takunzwai akanditi kwanzi ndokubetsera deposit yemari ndofunga maona slip proof yandatsa pagroup ndobva ndaisa mari zvikazi tonosangana papretoria tikaenda kupretoria ndina vamwe mufundisi nemukadzi wavo tikasvika kupretoria musi wainoona sis aleta kujeri tikasvika ari muhoteri macho muri kundinzwa tiri kunzwa tikafona kuzoti kuma25 ndopa akazobudikira uyu musikana uyu anonzi Melody uyu ndikamukwidza kubva kuRandburg kusvika kupretoria akazouya lekiwo zvikanzi kuba yanga yarasvika destination tikati okay ndobva tasvika ndobva tora Asylum rangu akanditi kwanzizo Asylum rako Maria waisa ishoma ndobva ndakamudza kuti Asylum rangu ini
reason yekuti expire yaka-expire because ndandiri patreatment yecancer yakashaya munhu ari kuramba achingoidhindisa akati oright inogadzirisika iwe dzera imwe mari ndobva ndawedzera futi imwe mari makanga mabhadhara mari pekutanga ndakabhadhira 750 22 futi ndikadzidibhise imwe 750 ikaita 1.5 plus ne200 yandakashandisa kubhadhara Melody kuti auye kuPretoria. Melody ndiani? Ndi coordinator wake. Admin, all right. Zvose inenge total it's 1,700. Vamadi. Ndobva vazoti ma-affidavit zvikanzi lawyer razoinda rakagara panapa tikati lawyer arainda nema-affidavit zvikanzi mangwana makuseni momuka munogadzira ma-affidavit tikamukira makuseni kupolice station tikandogadzira ma-affidavit ndobva tanosangana naye papark station apa panokurwa mabhalde kucape town ndobva tamupa ma-affidavit akaenda nazvo kubva ipapo kungomufonera habati foni kumusendera meseji anongoblutika ndobva ndazotraya ndega kuhomafes ndikawana response ndikawana nefomu ndobva ndamufonera ndikati ndakutifila zvangu izvi because zvako hazvisikonekera kuti zvinoendeka akanditi aiwa don't feel those things zvichakanganisa process yandiri kuita kubva ipapo ndikangomufonera hello tatere kubva ipapo ndikangofona habati foni ndikasenda mameseji harespondi bhosi rangu rikandisendera meseji kuti riri kundipa 2 weeks kuti ndigadzirise nyaya dzangu nokuti akangowanikwa ndiri pasaluni beauty industry yakaoma vakangouya chiti ndikawanikwa ndirimo anosungwa angangoni kubhadhara 100,000 because of me. Bosi wamunoshandira murungu wenyu wamunoshandira akatigadzirai mapepa because mukabatwa musina mapepa panapa ndinobhadhariswa 100,000 pamunhu nehome affairs. Okay. Saka Thursday murungu wacho ari kutouya handina evidence yandichapa kuti mapepa ndagadzira ndine izvi kana handina chandakabata. Ndezvarini makamupa rini mapepa enyu? Akanotranswa 3 February. February? Ko fomu makariwana rini nekuhome affairs rimwe? Mati? Fomu rimwe nekuhome affairs amuti makapiwa ma-apply mega pa-online makaripiwa rini? Ndakangotraya last month akanditi kwanza we weren't going to proceed hazvizoiti because aslam rako ndinaro ane aslam rangu hope ira kudhara nyange ndikati ndiite kuti ndiite extension vari kuda nhamba dziya dziri paaslam handina ndiyanazvo pandakamufonera ndichinditi ndipewo uyu aslam rangu asi chombondipindura maiwa anokupai mama anokupai don't worry anokupai tichaita kuti aslam mangwana cheche ritumigo kuya muri kupi kuPretoria Joburg ndiri kuJoburg kuyibo sisimeli ndiri kutraya izvozvozvi I'm still studying I want to change my life kuita aslam iri ndine chishuviro chokuchinja upenyu hwangu as a widow vana vangu vachikura ndivaitira upenyu huri nani zviri kukananga chizati hazvo zvigoni kuzviita ndasina kutora hake mari yangu dai ndine imwe plan wene yandakaita. Okay, alright. Aiwa regai titi agokupai regai mangwana kupei tione kuti mangwana kutumirai aslam yenyu mupuwe aslam back nemu-apply makapiwa fomu muchi-apply ndakapiwa fomu racho dzose nemari yangu zvese kana ndichitambura ndongotambura nemari yangu ndachipe mari yangu ndozvandapatati help yake. Hamuna passport here? Ndinayo passport SIS MELLY passport ndachingoiburitsa yoti 3 months iri munomu ndoiburitsa futi akatiti izvozvi passport yangu yaoverstay 3 months I have to pay another money. Ya ndo panada lotaura kuti mukaita izvokisa ma 3 months pabhodha muti mukwanise kushanda semunhu washirikadzi wacho hazvisinani here? Azvakaoma mwana mai wangu. Alright, chiregai regai ari mundege zvatokwira uzvozvi uri mudenga so regai titaure zvedu tichimirira kuti adone titange totara neyenyu iyoyi atumire mangwana cheche ngakupay back
nemari yacho. Hamene zvakuri kunzi kune mamwe maAsylum ari kunzi pamwe anenge akaita mangwana kuda pamwe yenyu iri pane akaita iwayo. Amen. Kare iri yaFebruary ndikare kaFebruary March April 3 months. Aiwa guys, aiwa 3 months. Aiwa ndikudhara guys. Ndikudhara. Ndikudhara. Ana zvano itari kunyeba mfundisi vakati sena mfundisi akangazvibhazi vane chechi panapa akanditi kwanzi ndandichinyara kukudzai kuti hapana chiri kufamba ndokuzoda kusendera imessage mutaura nemfundisi anokudzai nokuti ndova ndakaenda navo kuPretoria kuhoteri kwacho. Mfundisi wangaita kuti goAsylum futi vakaitira kumesina ikaramba. Hello mama. Hello. Ikaramba wofuti ya mfundisi. Mati. Yakaramba here. Ana kubayiwana mfundisi na nasi mfundisi ari kutodzinga basa mfundisi ndi manager mwedzi una basa ratopera manager riri kutopera. Hey. Asaka vapa hope achivati kwanzi 4,500 achivapa hope pasina 4,500 ndiyo yakabhadhara. Ndio vakambhadhara ndoda kupa nhamba dzavo mutaure navo ndo zvari kuita shelter. Hey. Network varikuti hakuna magetsi kwavari. Hello. Hello, takadaidzwa kuPretoria zvikanzi vane maemergency kunge tichabetserwa nokuti tese namufundisi akanga tiri vanhu vari kunzi kubasa rongopera anytime tikasimudza maoko zvikanzi manyai kusvika ikoko aingoda network yaveri kunetsa. Hello. Yanga iri kumboita chinetsa network yenyu. Iri kuita chinetsa. Saka makaenda namawo makanzwa nemaemergency chiuya itisangane mukaenda imi namufundisi. Sakanzi manyai vane maemergency muye tikaenda namufundisi namuka. Hello. Taurai. Namufundisi akati mukadzi 4.5 murume 4.5 zvoureva kuti vese vafagwa kuti vamupe 9,000. Mukadzi 4.5 murume 4.5 imi 1.7. Hey. Nechinanga shumba awayo. Network yamera. Atakaenda ipapo squad yanga iri kuRandburg mari akabata akaita 46,500. Pamakaenda muri squad muRandburg. Andina kuzoenda nini kuRandburg because ndava ndiri kubasa. Saka mari yemakaizivirepi kuti akaita 46,000? Takaudzwa ndevanga vainda vamwe imwe squad. Muchimupa keshi? Mati. Muchimupa keshi vachipuwa keshi? Achipuwa keshi imwe aisa vai deposit. Hey. Anodai SIS MELLY akadla vanhu apa. Wauya pane magroup 4 ndotori nawo magroup acho mufoni mangu pane 4 iye zvinhu. Ojamba iri vanhu vasina kubetsera avhura rimwe futi maadmin kuti kwanzi for the safety achiitira kutiza ava vaanenge asina kubetsera onotora imwe futi kusaidi. Imi moda kundudza kuti shelter pan vese kubva zvakatanga kuti ndikuita zvemaAsylum hakuna munhu wakamboti kwaAsylum mushamuda zamandudza izvozvo. Apa hakuna maAsylum ari kungoti the general for the people achingoratidza vanhu response munhu akangowana response oti ndasenda email ndawana response kwanzi nilila vamwe vosendekwa zvimwe zvokunzi date musi wakati chete izvozvo ndo zvari kuti ari kugona munhu nekuti anenge asingagoni kushandisa email chete ndizvozvo zvari kuitira vanhu. Imi muri kuti kune magroup 4
unopera strong guys. Unopera strong guys. Kune magroup 4 ariko. Ayo guys, allow me to laugh. Allow me to laugh. Allow me to laugh guys. Allow me to laugh guys. Asisoka, asimazimbaka. Mwaratite zvakanaka vedu mwaratite zvakanaka vasikana. Sama group 4 huku. Hakuna kana one unas. Hakuna simeli. Shelazi ya bro akusadaro sha. Ausadaro sha. Don't do that. It's wrong sha. Chipoitira vamwe vaAsylum at least. For groups mese 4 kuna kana wataitigwa Asylum so far. Man mese muri kuchema. Mari yangu chete basa richangopera haro ndichatsvaka rima zvinazvo bosha. But mari yangu dai ndatenga mbudzi kumusha dzabereka ndigochengeta vana vangu vasina baba. Iye ari kuchengeta vake anditi vangu havana baba ndafanira kuzvichengetera ndega. Mari yangu ngaidzoke kuti ishoma it's okay kwandiri yakawanda. Right. Mirai chite so. Ndoda kuti ndimbokudonedzai. Andiziti muri paFacebook. Ndiripo. Mupinde ndoda kuti mupinde palive yangu papage apa. Mupinde papo ndimbotsvaga vanhu nemaAsylum timboona. Handisi kuzvibhiliva mukutaura imbodonai. Kana ndichikudai ndichakufonera ibheki. Right. Handisi kuzvibhiliva guys. I'm not believing this azviti. Azvigonjerera vakatanga last year vachitaura nyaya vachibatsira nyaya dzemaAsylum idzi. Tichiona pagonza pana kana hwana neAsylum guys ka vamwe I understand kuti vanogona kurejectwa but hamunga rejectwi mese azviti. You cannot be rejected mese azvigoni guys right. Apa ndikukumbirawo chete vanhu vane maAsylum vakaita maAsylum avo akabuda andika ndoda kuisa nhamba apa vakaitigwa maAsylum avo chete akabuda please ngatiite atingazoti tichisimbirire munhu wokune vamwe vakaitigwa maAsylum akabuda. Anditika ngatiite tione kuti tipe vamwe hope vari kufunga kuti mari dzadyiwa tivape hope yekuti aiwa isu takaitigwa maAsylum edu akabuda right. Saka vakaitigwa maAsylum as I do have from Chelas right. Chivandire tene nombro phone please call in on that number. Call her on that number. Umwe ari kuti ndinayo pane ari kuti ndinayo chivandire ari kuti ndine Asylum from Chelas. Can you please call in dear? Can you please call in? Anzi vari kunyepa mai ava ndechakapitika kudhara. I don't know but we can't say vari kunyepa though. Anditika nokuti vari kuya vakazvitaurira nyaya yavo havana kudiva uya pamhepo pachena. Right. Nokuti pana paka what I phone guys phone phone tinzwe number iripo ndaisa. Number iripo ndaisa guys. Can you please call in? Vane maAsylum vacho phone those with Asyllums please call in. Yes. Hello Smelly. Yes, really say. Maya vanoreva nemazvirimi. Okay. Chelas akazondibatsira remember last year pakatanga paya achitiva nevana maAsylum. Even nevakambotora maAsylum you can be able to assist. Yes. Even though ndakatobatsa Chelas actually I had my Asylum in 2008. Ndikaireject muna 2009. Ndikatovafonera last year vakandibhadharisa mari vakandibhadharisa ndisi I'm in Durban I think unoziva yes. Ndogara Durban ivo vari kuEastern Cape. I worked with him ndakabudisa almost like 7,000. I'm in Durban I went to Messina ndikatodzoka neAsylum yangu saka maya wazvauri. But we can't tolakele on the same end we can't say she's lying because vakutaura nyaya yavo and then ndimaiva kuru andika vakutaura nyaya yavo so probably iwo kwauri zvakaita because I also have mukoma more boys in the comment section vakutaura kuti he did for others to be honest sisi but handizoti ko zvino chichiri kuitika meaning to say that maybe probably vamwe vakaitirwa vamwe vakashaya. But what I can say they need to be patient because mine took almost 3 months. Ujizobuda mna October. Because nanatanga kuna na July
imagine July, August, September. I was like saying Shellers only in your when you know you need to have patience. Don't be now so done with interview in October. That's when I only got mine. All right, so totitine one yo kawana rikatinzwe vamwe tonoti ratio yacho yakamira sei because toda kuedzonzwa kuti zvakafamba sei noti mai ava vangapenga vanganyepi munhu mukuru kuti vaive vachiti nini ndakudangu mari bheki basa rato rakutopera variko vari mujobheki basa rakutopera because murungu ari kuti kana musina pepa havana mapepa handiona vombobvisa mari ivo vachizati juni atosvika vozochinipai vape mari yangu bheki vachiziva kuti basa raro rakutopera. I don't think it should be that stupid and dumb. Ivo havana kuwana, ivo wakawana antika havana kuwana. Saka kune vamwe vakaitirwa mapepa, then kune vamwe maybe vasina kuwana vakati ivo vari pagrupu rari kutaura iri kuti ndasa ndasvika kune ofisi kune zvinhu zviri kunzi zviriko maybe let's say that. No, yeah, because people are skeptical now. It's kwasara 1 month chete, only 1 month left. Only 1 month left to kusvike muna June. Saka vanhu vava kutya. Andiona people vanobatra hana maoko. Saka ngatinzwe unyaya. Alright, thanks to like ngatinzwe vamwe. Uri kuya here kwa IT naitola? Yeah. In the last minute is everything. Yeah? In the last minute. In the last minute.com. Doku dai kuseri. Alright, sharp. Right. Uyari kuti akaitirwa zvitanga last year pavakatanga kuadvertiser. Antika ndandakaisa number ndazoipina number ingiya mukoma moboys ishi. Vari kuti vamwe vaitigwa zveshuwa. Meaning to say kuti vane vanhu vanozivawo vavakaitigwawo nawo vakaitwa mapepa aya. But now what is really going on now? What's going on now? Because as far as I know, vanhu vandifonera vekurandbek ava vese zvavo ve 46,000 vese zvavo hakuna akaona kana one. Not even one. Not even one. Hakuna awana pepa, not even one. 46,000 he say it happened in February. We are now here in March, April. Takunda mnachi April. And mona February vese akaisa 46,000 kusvika iko apana kana one. Ndosaka ndati let me start by seeing kuti kune vakamboitirwa here. Tange kutangira ipapo. Of which we think kuti varipo vakamboitirwa. Hello dear. Mushe muri say hakuna mwana rakunda muna June hakuna December Alice June. Mushe kuri say Mushe Nyaya tell us iri part 2 this month. Okay. Because inini ndakatombotaura nawo ndichida kutombonzwa nezvemapepa tichi and then ndaitira because ndangotoshanda basa rangu zvisina basa nemapepa. But matauriro achaitika and then kuno ku Cape Town people vari kubvisa mari zvisingaite zvimwe zvacho zvoti kunopedzera wanzwira vanhu tsitsi like vanobviswa nzanzi hamuzive kupinda paintaneti kana usingazive kupinda paintaneti mari dzakawanda. Murume wako akatozopetserwa nemuSomalia weikoko amuona several times achingoenda achingodzokera but yeshelazi anongosvika zve2 minutes ongoti avanhu muri sei atoenda hapana kupetsera vanhu kwaari kuita and people they coming all the way kubva kuno Cape Town kuenda ikoko kunonzi kwaanogara uko but vanhu vakawanda vakatozopetserwa nemuSomalia ari ikoko anomirira maSomalia ndiye akazopetsera vanhu vakawanda zvokuti vakada vanhu kuyazotaura kavanotaura vakapetserwa nemuSomalia ari ikoko. Okay. Saka imimi mari dzamunenge muchibhadhara ndedzechi ndedzemaservice kubatsirwa kufila maforms? Ndedzemaservice ekubatsirwa kufila maforms apo pamwe pacho unogona kufila maforms wawo zvoregedza kuita usafanira kuramba uchingoramba uchingobhadhara mari idzodzo. Saka vamwe vanhu vakaona vapedzera vaita endafadi akataura kuti pane vamwe vanhu vari kushandisa zita rake asi asirimo mugrupu. Saka tesisazozoti what's really going on. Right. Vamwe vanhu vakuita mari nezita rake because iye ndiye akazviintrodusa. Munongoziva zvinhu zvine uori mukati sismet. Saka iyo shela anofanira kupa jekesa ipapo because zita rake kuti risazoshata mangwana because people they will be always saying kuti shela zakuita zvinhu zvakadara tomukuona manje. Right. Saka kana kuri kuti vari let's say kuhome affairs kune backlog anditi asvika kaJune uyu kwasara 1 month only May left. Saka meaning say kuti June wanesa changwa chikikiwa ka hapana bepa rikuitwa. Saka let's opt for option B. Let's find another solution. Kana kuri kuti home affairs in a backlog guys, let's have another solution because kwasara 1 month May chite ndiya sara June opinda and then you guys want to be honest and chika
zvakangonaka kuti munhu aitewo bepa. Kune vasina mapepa yes vanoziva kuti tofamba sei chitoja murodi, it's okay, but kumabasa uku ndo kune pressure. Kumabasa ndo kuri kubuda pressure yekuti kana usina bepa, because kuri kunzi kwakaisa mutemo wokunzi employer akabatwa aine munhu asina mapepa parodiwa fine yake 100,000 ipapo. Ndo zviri kupa varungu pressure. Saka home affairs kana isiri kubatsira vanhu iko zvino. That means by June what is going to happen? Let's go for plan B. Handizvo here? Yeah. Ipapo SIS MELLY amunyebe kuti kumabasa ndokune mapressure yemaAsylums. Okay. And then kozoitawo isana madhumbe zvedu tinozvifambirawo hazvina basa, but kutaura chokwadi hapana vanhu vari kungobetserana without mari. Even muSomalia murume wangu akapedzera apisa 1.5. Panzi nyaya masevhi akubatsira ika masevhisi ake ihasilinga ari kuhasilawo. Nyaya wataura iri kunzwisisa ndozvaakataurwa muHome Affairs. Nyaya yako yawataura tainzwa bati hapana evidence yekuti tikupe bepa, saka iwo chitsvaga lawyer titi muSomalia ndobva anotozviti ndilawyer mbatongodhinda mbatoendawo mapurisa. Ipapo vanhu vakawanda vatobvisa ma1.5 iwawo because vanhu vanga vanzwa nekuita ma-up and down nekuenda kuti shela zumufoneri foni yake haipinde. Saka zvinhu zvacho zvonetsa zvemapepa izvi. I don't know apa June asvika kutongonamata kuna Mwari. Right, thank you very much. Tekatinzwa kuti mwari kuti chi yapakaipa. Hello dear. SIS MELLY muri sei? Ndiri right, uri sei? Ndiri right zvangu. Naita basa SIS MELLY muri kutaura nyaya iyi. Ina ndinoda kutopura kuti ndaka-apply yangu muna July last year. Yakaita 4 months kuti ibude. Ndakatozoiwana September here kana October baba. Asi ndakabetserwa na because yange yaka-expire iri status. Saka ndakabuditsa hangu mari ndobva vandiitira ndobva yabuda. Saka kune vari kudzutwawo kana kuti vari kudyirwa mari ndofunga pamwe zvave zvaike zvino, but kudhara aiwa vaita zvinhu zvavo. Yes, ndosaka uchiona kuti hakuna munhu akamboita shungu yekufunga kuti pane chii kana kuti kudi even hatina mboifunga dzeda dzinamba ikoko, because taitomuona achitoita zvechokwadi vanhu vachitohameni vanhu vachitomakatozara kugrupu ko vanhu muchitoombera umwe achitoti yangu yakaita tichingoona macomments like no but akambozvitora so serious kuti kungazonzi pamberi apo kune zvinhu zvakadai zvingaitika so zvaiwa inini hangu ndakagadzirwa yangu kuno Cape Town yakabva yatoita. Okay, right. Thank you very much, my sister. Saka taane 2 guys. Saka vanhu vari kugadzirwa taane 2 vakagadzirwa na Shellas. Anditika the guy tinzwe kunova. Kana vanhu kana panewo vari kudzutwawo mari handisukuziva kuti chiri kuitika, but inini hangu ndinotopupura kuti yangu yakatoita zvondogona kutotumira amakaiona ine ndakagadzirwa yakaita. Right. Thank you, my sister. Thank you very much. Right. Ari kuti yake uyu yakaita mamonths isati yabuda. Right guys, pana pachatobatsirana black inozichi chatobatsirana plan B pano. Chatobatsira plan B pano because June wachasvika. June wachatosvika. Animaona. Kana uchinzi ziri kuita more than 4 months then pakaipa. Hello dear. Hi, SIS MELLY. Yes, muri sei? Tiri right. Inini ndoda kubata uyo ari kutaura kuti zvoni munhu anga achitaura achiti mai avo vari kunyepa nguva achitaura zvenyaya yavo right. Inini ndakaitirwa nageneral pavakauya muna February kuRandburg uko handidya. Pavakauya general vakati zvoni vachisvika takasvika kuti ranzi panosvika by 8 general vakazosvika kuma 10 or 11 around there kana ndisiri kukanganisa. Asvika general vakangosvika nezvimapepa zvavo zvanga zvakatosainiwa dhara, maaffidavit anga akatosainiwa dhara. Rani affidavit rani rinenge rakasainiwa revanhu chi2 page chekungoti unondinini kindakaya muno mungu yakati date and what it was already signed, of which is not that affidavit uyu sana ni muridzi wari polisi tongoti aiwa tongoti elisa paanga ari madhiri pamwe. Okay, zvauya kudaro tikasainiswa general vakati affidavit rinokubatsira kuti zvinhu zvako zvikuitire nyore paunoenda kupi kuno kuHome Affairs. Zvakadaro ukaenda ukatadza kuwana tinokubatsira kusvikira chinhu chako kusvikira zvaita kusvikira bepa rako raita. Okay fine, general vai vati apply ndapiwa date remusi wa 14 April ndava
vatumira message general ndawana chidate vakatoiposta papage pavo vakati vamwe vari kuwana madate chichi I think post iyoyo ndikati okumbira mududze zvekuzonotaura kumberi since vakati kana madhezi akusvika nonifonera ndokudze zvekunotaura general vakati unozondibata madhezi akuswedera okay fine pasara ne5 days general kwabata havachabati vari kungoblatika vatori online dzimwe nguva vachifona vachireject kusvikira musi watazoenda musi wa14 tisvika kuhoma face hatina kungodzingirwa panze zvezvokuti unonzi dzokerai muri pasi takatopinda mukati tanga tiri 2 nethese other lady that day vepavanhu verandbek ivavo vakaitira tasvika mukati ofisa vaitarisa mapepers evanhu titori mukati kuti uchipindwa mumaoffices vakati kana usina passport yako iri valid hatisi kuda id hatisi kuda passport yakaexpire of which isusu general vanga vataura vakati munhu unowana asylum even if usina passport kana id chero asi unoriwana because kana wakauya zvisina mvumo pamwe hauna kukwanisa kuita zvinhu izvozvo mupurisa akati kana maine izvozvo unozouya hatisi kutora id kuda passport yako iri valid kana usina go to embassy and take valid passport yako kuedza kufonera general asi kubafika utodzi ndo zvataurwa kuno ati david rava harina kana kutoda kuhoma face harina kubvira vatogwa kuhoma face harina kana vakatokuchitasa chipepa chicha vakati go back buya nepassport yako iri valid nereferral letter only vanhu vesango vari ipapo mamwe mazimba ismeli vakatotorwa vaine passport yavo iri valid to show kuti zvageneral hazvina kana nebasa because vaitorwa vangu vasina zvinhu izvozvo affidavit dzacho basa raranga rirei fonera general vasi kubatika vaadmin pagroup avo vakambonzi vadzoka zvanzaiva vadzokerera pabhodha vari kuzimbabwe general havana kubatika vauya pagroup general ndo zvaitika vakati simudzai maoko vadzoswa kubva kuhoma face takasimudza maoko tasimudziswa maoko general vakati ndikudzoka tikupai answer havana kudzoka pafera madays ndobva ndavabvunza general ndikati ko isusu zvakatorova here ndakaenda musi wa14 general vakadzoka futi vakatisimudzai maoko takasimudziswa maoko papaye vakazoti vese vakadzoswa zvisi pamutemo ende inini handingakubatei maoko kuti ndiende neni kunoti ava vanhu havadzoswa tiri pamutemo saka ndinotidzokerai bheki todzokera bheki seizvo zviri kutaurwa zviri kunzi parikuda passport iri valid ende vamwe vatanga tinavo pamaaffidavit avo general vakanyora kuti munhu wakauya 2019 munhu anogoenda nepassport SIS MELLY iye date riri papassport yake munhu yakadhirwa kuti akabuda out hazvimeke sense kusvika zuva ranhasi ndo pazvakangoperera general vati munodzokera bheki maybe it was a bad day. The when was that? I think parliament I think few days ago ndo pavakanyora audio yo pagroup iroro ndidzokera ibheki few days kuti handidzokera ibheki maybe the officer was just overzealous for nothing. That was general's answer. Saka ndinodzokera sei kuri kutaurwa zviri kutaurwa ivo vacho navari fanira kupa vanhu information havana information yavakapa vanhu yakakwana tinodzokera tichinotodzokera todzoswa idzo mari dzemateksi vamwe tinotogara kure trip yacho pamwe ndinotoda 300 or so saka tinongodzokera here saka ivo pavai panobatsira pachona ndepapi ndine confusion chaiyo saka vanhu ngavasati hanzi mai havari kunyepa vanogona vakaitira vanhu pekutanga but zvamanje manje even pagroup redu iroro general havauye vanoti kuti vauye province yenyu vanosimudza vanhu vari pamusoro pe50 you must be above 50 kuti vauye havauye kana muri vashoma 50 number like ndichida kuti vauye kuno kwandogara tupa kuita 50 panofanira kupura 50 because vakati vanouya nevanhu vavo chichipa distat nanhu saka kana vachiuya kwamunenge muri general vachiuya vanenge vachiya kuzopaiwo maaffidavit ayo maaffidavit yo nezvima-application form chete that's all saka muri 50 kudaro mimi chibhadhira ichi mari 750 yoyo 750 depending necase yako because pane vamwe ipapo vaive nekuti vakamboaplya I think akamboexpire or something like that vaibhadhira mari dzirimo but in person ndakabhadhira 750 nevamwe vaibhadhirawo ma750 kana inge iri first time yako kuapplyirwa navo saka vamwe ngavasati mai havari kunyepa vanogona vakaita pekutanga zvaiita but for now
imagine group iroro tine vanhu more than 50 hapana kana one akabuda achita ane aslam. It was only me and this other lady takaona madate emusi wa14 and isusu vachona zvakatobhamba kuti vatipe response yekuti okay zvakamira sei hapana anything vanenge vachingonzi vari busy. General of course vanoita busy SIS MELLY but kana wati vanhu vabhadhara mari yavo mavaisa mugrupu revanhu vakupa mari yavo and you promised kuti zvinhu zvavo zvivaitire anditi unenge wakufanira kuchivatenda ivavo vanhu vavo because mugrupu revanhu vakupa mari yavo wavapromisa kuti zvinoita kusvikira zvaita but vasingabatika vakungoblutika so zvonzi vari busy ubhizi wacho hwanyanyoita sei. Saka alright kana mabhuka makawanda kudaro vakasvika panzvimbo munozobhuka accommodation neflight ndimi mati munozobhuka accommodation netransport ndimi no izvozvo vanozviitira vega. I think this is the only thing we pay for is venue pavenue ne750 yavo venue. I think tinobhadhara ma30 per venue ipapo 30 rand per venue pamunhu munetso kusati 30 rand yake venue. So vanhu ngavasati hanzi munhu ari kunyepa munhu anenge achitaura zvinhu zvaakasangana nazvo. Inini dai ndisina kusangana nazvo right now ndaitoti kunyepa but chandiri kuti handechekuti vakaitirwa vanogona akaitirwa nageneral but zvamanje SIS MELLY hapana munhu atane chinhu even papeji apa penyu right now ari kuti akawana wacho ngaaribudisa aslam rake rine zita rake because handina munhu andati ndaona ari kumboti anaro rinobuda nezita rake achiti ndo yangu yandakaona tiri general. Aiwa varipo mai vanhu vekucape town vatsinduka muchida notogona kutokutumirai ndinaro vatodaro kuti ndokutumirana muchida. Ini ndinoda kuriwana SIS MELLY handikunyepa ngotizadzise moyo nekuti pagrupu editoro pane munhu akapedzera atomboburitswa mugrupu iri achitaura nyaya iyi akati how come panoitira general vanhu maasylum panowanikwa one anongobuda achiti aiwana asi hatirioni vamwe vanhu ava havasi vanhu vavo here general akadaro munhu akaburitswa mugrupu because aitaura zvinezvi akati one day muchandifunga and pazvakazoitika zvese ndakatozozvifungawo kutoti maybe mukomana aitaura chokwadi angasanganawo nazvo. Okay, pane ari kuti people should learn to tell the truth all the time. There's a lot of information isiri kutaurwa nevari kutaura they should tell the truth. Zvino iwe kana kwagara mukati muconversation musingatauri saka isi information itoiziva sei budikira kautipe information iwe unayo tizive kuti tione kuti zviri kufamba sei. And right, thank you my sister. Mwari kufona munesa kutaura zvinhu zvakaitika paari handikafanana nenyaya ini sofa vanhu vandivinga igrupu rekurandbek saka ini nichangotaura general kuti grupu rekurandbek vacho angodzosera mari yavo vanhu ava nemapepa avo chete oita kezvekune mamwe magurupu uku nokuti mamwe magurupu asati auya kwandiri hana kukomplaina. Ini gurupu raikakomplaina kwandiri ndererandbek saka tongomira nererandbek kuti vapiwe chi mari dzavo nemapepa avo vozviitira online kana zviita online kana vachiita mamwe maoption b voita maoption b ani maona chete kwanzi ndakachajwawo 8500 asi handina kuzobhadhara nekuti ndahandisina. Okay, yanga yakamira sei kesi yako? Thank you my sister. Rikatinzwa mwari kufona. Meya pakaipa ngandifone back vanhu vese manga muchifona let me call you back vanhu vacho vari kufona tinzwe. Hello dear. Hello SIS MELLY. Yes, you say. Yes. Akaenda kuRandbeck muna March musi wa4 tatakawanda zvikanzi chibvisai ma750 tikutire maafter kutopai madate vanhu 2 chete weRandbeck ndovakapiwa madate wakaenda kuPretoria last week zvikaramba zvaramba vodzoka pagrupu vakati guys zvaramba general muri kujera nda kubatika admin ndiyakati ari kuZimbabwe ari busy vanhu vakataka toita sei takamira pahome affairs toita sei hapana munhu akabatsira warwo vakatanga kupopota rikavharwa group rikanzi ezvezvi maadmin ndo akungotaura ma750 takamabvisa nema30 rand evenue kuRandbeck but nhasi andapiwa hangu date vandiri kuziva vakapiwa date iti wakaenda kuPretoria but hazvina kuita last weekend kutoti hoho mugroup. But ingeda kubvunza ichinhu wani imi vanhu imi mose general achiya achiti ndikuita ndiri kubatsira kuapply maasylum. General akati munowana maasylum here kana akati ndinokubatsirai kufila mafomu kana pamunenge musingahwisisi.
general akabatsira vanhu vatakamboona vachibuda pafacebook akati ndinobatsira nemaasylum. Saka isusu paakataura takaona rungotenderera kwese tikati vanhu vari kuita maasylum nezvakaoma kumabasa regati mhanyiro kuenda shuwa akatomboitira vanhu vakabuda nevakomana vakamboshandiswa mahara kueast london vanga vari kuchaiswa makomba so akawaitira maasylum iye vari like avari 50 vakomana vavo kana kuti vari 100 akawaitira maasylum nisikakanganisi maasylum akabuda maasylum aibuda but izvezvi kasisime rinoda kukudza hapana asylum iri kubuda takanzi affidavit yako yakanyorwa kunzi so much iwewe tikuda passport yako kuti wakapinda rini munomu kana passport yako isina date rakafana neaffidavit haupiwi budai atinombo vanhu vanombopinda mukati asi general akangoisa audio pagroup akati ndiri busy ndichauya ndichikupai nanhasi apana chakazotaura chai ndichikubatsirai saka rakaravharwa group kuti vanhu vaparticipate maadmin angotaure chete rekuranbig hameno kana kuindira ndiri ndoorandi rakavharwa hameno kana kune ribwe ndiri rekuranbig. Okay, right, thank you very much. Sekatimbonzwa vamwe nokuti pamwe chadaro kajenera pamukakudza ichokwadi kuti ini ndokubatsirai kufira mafomu munipa mari yakati anenge asina ke zvemhosva ipapo kana angu kuti ndokubatsirai kufira mafomu munipa mari anenge asina mhosva because basa rake rekubatsirai kufira mafomu anenge aita zvekuzo decision kuti tirabuda taina kubuda nedecision yehome affairs nokuti uyu munhu haashandi kuhome affairs uyu haashandi kuhome affairs and haatopindi muhome affairs ende chiri akaita mhosva naiye home affairs akatobatwa nehome affairs inotomusungawo anomaona. Hello dear. Hello dear. Hello. Yes, murisei. Murisei SIS MELLY. Murisei. Ndafona hangu ndiri kunzwa nyaya yemaAsylum. Nyaya iri kuitika SIS MELLY. Hatingarambe kuti vanhu vari kudyirwa mari. Vanhu mari yavari kudyirwa SIS MELLY. Uchida kuapply asylum unoenda wega oapply email yehenyu asylum koya fomu ofila wega fomu riya. Fomu rinogara risi dzimwe nguva ukafila fomu ukapedza unononoka kupiwa appointment. Saka ndinoona kunge vanhu chavari kuvharika nacho ndechekunzi tikakuapplyrai isusu munokasika kuwana appointment. Inini ndakaita process ndofunga pakatanga kunzi maasylum ari kuitwa paya last year it was May zvichinzi maasylum achatanga May ndikaapply ndakagara 2 weeks ndikazowana appointment ndikaenda kuPE kuinterview ndikasvika ndikaitwa interview ndikareject ndarejectwa kudaro ndikapiwa appeal inini ndadzoka kuCape Town vadatoudza general vaya kuti ndapiwa mapepa endarejectwa vakati tinokunyorera appeal 1.5 inini ndandisina 1.5 yekuti ndinyorerwe appeal pandauya kuno Cape Town ndikatenda kuma-human rights lawyers vakaramba kundinyorera appeal ndikazoenda kune mamwe malawyers mavolunteer vakandinyorera appeal yangu ndikadzosera bheki mapepa ndikarejectwa futi ndikanzi ndakufanira kuenda kuPretoria kunotora decision ndopandakafonera general vakanditi ndakafonera mwana unzi Mapingura unoshanda nageneral vakati isai 600 rand muaccount mangu ndinzwe kuti wai machinjwa kuendeswa kuPretoria ndopana ndaona kuti ko 600 ndinoisirei pandaramba pandabvunza kuti general wakati bepa renyu rinobuda sendai 2000 pandati mari iyo handina zvona ndigara ndisina bepa asi kutaura chokwadi kune vanhu vakaita maappointment vakapiwa maappointment vakadzokera katutu kuPE kumainterview vakapiwa maasylum. Ndine vanhu 2 vandinoziva mumwe achanga achitoti ari kutiraya kufona akatopiwa asylum akanyorerwa apiwa akabhadhara 1.5 akanzi apiwa asylum ye1 year iye apiwa asylum ye3 months akuzoda nawo kuenda ini mira ini muri kuti kola muri kuti maasylum kune maasylum ye3 months iye akaenda handiti akaenda ikoko arejectwa kuPE akatanga kuenda August ndoyaiva appointment yake paasvika kuPE paarejectwa paadzoka akarejectwa August vanzi unodzoka October paakadzokera October paasvika October paarejectwa futi vapiwa ma-rejection papers aipaenda kune anonzi Mapingure anoshanda nageneral pavamunyorera appeal paabhadhara 1.5 iye akafunga kuti apiwa asylum ye1 year because akatosenderwa asylum
akafunga kuti apiwa ye1 year paakazoti akunoku kucape town mai manje akuda kuvhurira umwe muna akaunti muna February ndopa akaenda kuFNB achisvika kuFNB akati nda kuvhura akaunti ndikanzi da kuvhura akaunti naSILAM yake expire ndopa akatoti SILAM yake expire zvikanzi yaka expire SILAM yako kutarisa kudai SILAM yake expire February but anga atobhadhara 1.5 saka vanhu vakapiwa maAsylum varipo enge chimwe chinhu chisiri kuziva vanhu zvavari kutaura kuti hanzi affidavit kudi mazimba kuda zvinhu zvinokasika chete kubvisa mari inini process ndakaita kumapurisa ndakaenda ndega kuaffidavit handina munhu andakabhadhara mari passport yangu yakanga yatotorwa kuhomafezi ikoko because yanga yoda kuti expire ndikaenda kupolisi ndikanonyoresa ndega affidavit saka mazimba kana vari kundiudza kuti vari kubhadhara 750 yekunyorerwa affidavit neyekunzi hanzi uapplyirwe sei munhu uchingoenda wega paemail ivo vanhu ndivo vakapusa vozoya vachiti hanzi tiri kubirwa nageneral tazonzwi zvinhu zvekuti unongoenda wega paemail sisimeli onyora oreceiva chiautofomu chako chiya ofila inini murume wangu chaiye ndakamutangira kuapply ASYLUM akanditangira kuapply ASYLUM haana kuwana appointment ini ndikaiwana but akaapply ega izvezvi ana appointment yekuti aende kuDurban kunoita ASYLUM yake muna June akatopiwa appointment yekuDurban haana kumboenda through general but akaita ega naimainini imboyazondiudza imi imbondiudza imi ndapinda nyazotongwisisa maAsylum ari kumbofamba sei vanhu vari kupiwa maAsylum muri kupiwa maAsylum emakore mangani chiri kuitika SISMELLY ukaapply ASYLUM iyi manew ASYLUM aya ukaenda kuhome affairs zviri kuenderana nestatement rawataura kuti wataura statement rekuti chi inini vakadzi 2 ava mazimba vandinoziva vakapinda neyekuti malesbian saka iyoyo ukarejectwa ukachienda manje kunana general wani wacho wandinotoziva akapiwa ASYLUM ye1 year uyu ndiye akanga anzi apiwa ye1 year haana kutarisisa anga apiwa ye3 months but kuti upiwe ASYLUM iyi unenge wabhadhara 1.5 kuna general vokunyorera apiwa inini kuzviona kwandinoita vanhu vamwe vari kunyanyopiwa maAsylum vanhu vari paPE because vanenge vane mupoto paPE nevanhu vari mukati kuti vape vanhu maAsylum ndonyaya iripo saka vanhu zvekuti hanzi kubirwa tiri kuzodi inyaya yekuti vanhu varikutadza kunoaplya vega vopiwa appointment vozviitira vega pasina kunzi vazoenda nekuna general vanhu ndopa vasiri kunzwisisa. Right, thank you very much my sister, thank you for that information yakakosha zvisingaiti. Thank you my sister, thank you. We'll come back to information yasisi yanhingiri yamama yayo yari kutaura. Hanzi play that audio from general. All right, hanzi ndiplay this audio from general. All right. Masquera say pano, I hope that you are well and I hope that this finds you well. I am going to explain to you how this works so that we diffuse all the confusion surrounding the issue yema-asylum applications. Right. Number one, ma-asylum free of charge. Asylum is issued by the Department of Home Affairs. Yes. He's a speaker. Department for free. They are not paid for. They are telling people across all the platforms that I use, Kutuma Asylum, they are munhu akagona kuzviitira application yake achishandisa foni yake akabata iyoyi kana kuti computer kana kutsvaka vanomubatsira. It is for free. You go through all the processes. Vanhu imbomirei kufona zvenhaive imbomirei kufona timbohwa paspeaker ramakuwa. And you apply, you get your asylum for free. I am on record Facebook page pangu where I think you must have found this link telling people on processes of how you do to apply for asylum and what to say and what not to say. So, Muslim Mahara. However, there are people who are failing to do it for themselves. We have got so many people asna my email address. Tinevano wakawanda basi kukwanisa kuapply ma asylum. Tinevano wakawanda basi na Facebook who do not have access to this information and have been assisted maybe through their families to have my link group and WhatsApp. And some who do not even have WhatsApp or in Facebook at all and are living in our communities
and yet they want to be assisted for application asylum, but havana ma-email address, havana zvikwanisiro. So what we are simply saying is that yes, we are providing information for free out there, per page and my WhatsApp groups and so on. If it comes to a point at which you now need to be assisted to apply for an asylum, this of course involves my time, it involves setting aside what I have been doing for my own and start to attend to your query or your issue. So it is for that reason that I charge 300 rands to assist you. 300. Now, where does the 750 come from? Okay, 750. We are recommending that kana uchi apply for asylum zviri nani kuti ushandise affidavit inoitwa nemagweta ichiratidza your intention to apply for asylum. Affidavit yakasiyana neaffidavit yekumapurisa yaunoenda kuzvitira wega, yakatosiyana. Remember ndakamutaura kuti kana uchida maaffidavits iwaya emahara anowanika kuma-lawyers for human rights. But if you are not able to go to lawyers for human rights, my private lawyers, they don't provide services for free. They pay, they charge. So because of that, my affidavits I have negotiated with attorneys that I work with to do these affidavits at a cheaper or at a negotiated price of 450 rands. Now, the experience I've got from many people I've been applying or assisting to apply for is that the experience that we have got over the period of time is that my applications as attribute shandisa ma-affidavits iwayo ari kupindurwa nenguva isipi uyewo vanhu vari kuwana madeeds avo in no time. And one other advantage of this affidavit is that you keep it with you pese paunosangana nemapurisa kana nehome affairs, you produce it and you show them along with a proof of application of your asylum. As well as kubasa, the same affidavits have been helping a lot of people across the country. You are working towards something. So it helps you because you have got something in hand. But unfortunately, I am not the one who does these affidavits. My affidavits are not an attorney whom I am working with. I know for charge 450 affidavit. So that's how we get to a point of 750 rands in total. Mari like I'm saying, Maslam Demar, Atidivan, Manuzofamba Stout, Takabadaris, Ma asylum, Ampio Mahar. This is mainly for application purposes to be assisted to apply for asylum successfully. And this also means that once you are being assisted by me to do your process, I will then take you throughout the entire process. So this also means that I tell you what to do, what to say, and what to expect at Home Affairs, than having to just wait for my life at Noita and so on and so on. You'll be added to a group where we are going to be interacting on a more personal note until you get your asylum. And asylum, currently the process in Kushanda is apply online. As well as can uchingo but 750 asylum, but you are going to be in possession of documents which makes you or keeps you safe in the country until such a time that you go and appear for your interview. So I hope that you will understand, and I hope that it diffuses all the confusion surrounding this. Now lastly, to all those vakambeta ma-asylum, akarasika, akarejectwa, kana kuti vachamaoni, and
kana wakarejectwa uine madocuments acho, it's a different application that we can do for you, which will actually cost much more than 750 rands. But if you don't have any document, asi wakamboita asylum, if you don't have kana yakarasika kana yakabiwa kana kuti vachaziva tiri kupi kana kuti wakarejectwa but you don't have any documentation but wakamboita asylum, we are also saying apply as if it's a first time, right? Now when you apply as if it's a first time, you are now able, because they will pick it up in the system, and when they pick it up, they will then write a letter to you instructing you what to do, and this is where we will take it from and will assist you further. Of course, it will require you to pay more, but we can only deal with it when you have been responded to, because some people are responded to by just say come for an interview and some are just told to pay a fine so there won't be need for you to make any payment. But there are some who are told to say you were rejected and you need to do an appeal and so on. So my fees for appeals will then be applicable. So I hope that you understand. So we are encouraging people who overcome with an asylum apply as a first time, particularly which is that affidavit. So if you have that affidavit and the proof of application, at least then you are safe until your matter is resolved or finalized. So yeah, thank you so very much. I hope that you'll understand. Those with questions, you let me know. I'm at a place that is in Midrand CBD. That's why I have come here for my personal business. I am coming here for my personal business. I'm sure you have seen it on the page. Mangwana, I'm attending a program for the party. That is where I'm attending. So I am only saving or reserving time to assist those that want to be assisted and are serious about it during my time. Otherwise, right. So guys, man's kapanya application kuti yakamira sei anditi 400 rands nde lawyer. Ma lawyers anoshanda nawo kubasa okay I general wanoshanda court. General wanoshanda court ndi translator. Court ya nokutranslatora ichirudzi pamunonzi munotaura kosa iri mutatiwi munotaura English randi chigoni kunotsvagwa translator anoyachitaura newe neshona achiudza judge ndiwo general shelas chivengwa anditika saka vanoshanda nemalawyers akasiyana kubasa kwavo kukoti saka vakataura nema lawyers avo anditika kuti motitira manhingaya maanzi affidavit nokuti anzi akasiyana newaya amunopiwa kumaporisa animaona saka malawyer oita mafomu aya anoda 400 per form animaona saka 400 ndeye kwa lawyer ivo yavo general i350 yekuzokubatsira kufira. So in other words, general is a consultancy, basa ravo ndiro kubatsira kufila form zvinohonoitika kumberi uko zvavakutaura paaudio apa aiwa ivo havasvipindi chavo kubatsira iwe nokuti hauna internet pamwe pachona hauna Facebook hauna email ameno chavo kubatsira kufila fomu riya anditika then kuti udi ukwanise kuti ndingatinga mwakufona hello ndiraiti muri sei ndiri right now dadi ndakukumbira kuti mundipo advice ya okay regard nenyaya dzezororo pumrani. Alright. Ndine mukwasha wangu ari kunoku angaine mukadzi wake iye akajoina zororo pumrani. Saka mukadzi wake akabva kumushamusi wechitatu paasvika kuno kuchina ndobva afa musi Friday. Anga asingarwara angodonha papa saka saka vari kuti iyo zororo yakatora munhu ikaenda naye saka kwakushikiwa mapepa taita mapepa acho nhasi kubhara death certificate inonzi chiinyachi saka tawapa manje hatiziva process yayo inotora mazuva akawanda sei. Aiwa kana pepa weke itori right chaiko 3 days nema kuti inaomba bo takaitanga Friday katichiitira kuti saka pane zvakazashota very odd
order ne-death certificate saka taita death certificate ne-burial order yanditawapa saka manje kana maindisa nhasi imimi kuchiti expecta kunena Thursday ku memchwenaumba rini Thursday kunena Thursday kana mapepa enyu manodiwa esimatoindisa Thursday chaiyo munenge muchwenaumba kana Wednesday chai Wednesday sura mangwana Thursday katingoti Thursday Friday munenge muchwenaumba utesa ichi uride mai vanoshanda aiwa kana bhodhi kana mapepa atoriliswa hazvina basa atodzoka mapepa anononoka ndekuzimbabwe chete kuzimbabwe iholiday iri kunoka South Africa kuzimbabwe kuna holiday saka iwo haanenge akamirira mapepa anobva kuzimbabwe saka zimbabwe haisi holiday saka anouya mapepa kana auya mapepa iwayo imotoenda holiday kuzimbabwe kunoko haiafektani nekuzimbabwe saka munhu agona kubuda hake kuzoroko even Thursday inobuda chithursday iyoyo even paholiday inobuda chitunda zvinofamba chero holiday Christmas day chero musi weChristmas day munotoenda imi makatojoina here zero ropumurani imi makatojoina here zero ropumurani ini ndakaijoina saka by the time yecovid paipa ndakazoita 2 months ndichina kubhadhara ndopakabva zofamai wangu saka handazokwanisa kuasistwa ndobva ndanditori ne3 years ndichibhadhara 3 years or so muri kuziya here kuti izvozvi mwedzi wakutonopera izvozvi nhasi mukatondibata ndikatokuactivaterai nhasi mukanobhadhara mangwana muri kuziya kuti hamuna waiting period kune special iri kwemwedzi unoyu inobva yadzoka the same hamuchanizvo zvokunzi mirai 3 months hakuna mukatongonobhadhara mangwana makutokontinue ndizekuti chega ndozokufonerai mangwana torai mukana iwoyu torai mukana iwoyu mushandise kuti mudzokere pazoro repumurani yenyu apa nhamba dzenyu nagara ndingori nadzo but ndakadzitora pama vakadziisa kudhara ndichida kuti ndikufonere igadi nyaya yekuti ndaida kuita rejoin ikoko because ndakanga ndakambomira through covid paipa mai wangu akabva wafa mucovid saka sezvo ndakandomira vavatadza kudasisa saka ndakabva ndamira kubhadhara paipapa because ndanga ndisina mari alright no problem namba dzangu munadzo mungozondifonerai papapa alright right saka ndiupdate wana kuti zvakamira sei alright sharp right saka nyaya iripo guys ndiyo yekuti kune timu chitengochinyaya chokwadi chiripo ndechekuti timu rekurandburg iri kana pasina mapepa abuda iko zvino guys ekuti mapepa olese akatoendeswa akatodii hakuna mapepa achabuda andimaona hakuna mapepa achabuda anenge ongodzosera ake vanhu Shelton chi handisingazivi pakuudzana kwamakaita kuti makanzi munodzoserana mari kana kuti munenge mungodzoserwa henyu mari dzenyu mudzoserwa mapepa enyu andimaona ndo zvinenge zvatovepo andimaona nokuti kana kuti mapepa anenge asati aenda imi mushora mega kuti zororopo imushora moga kuti home affairs iri kuita 3-4 months June asvika right andimaona munenge mangopuwa mari dzenyu motaurirana then ava vakaitigwa vakaaplya kudhara then momirira inogona kupinda mwedzi kufikiri mwedzi unoyu kana mwedzi unouya aslam inogona kuuya but now ndave neconfusion yekuti ini ndakajamba 2 months primrose ndibate kuseri kana wakajamba 2 months ndikugadzirira kukontinue badara nyaya yangu ndeyekuti now kana muri kupuwa aslam ye3 months guys 3 months obhadhira 1.5 iwe ukaenda kubhodha kunoisa mazuva papasipoti yako 3 months dzopuwa 300 rands saka muri kuitei munenge muchiitei nokuti kana uchipuwa aslam ye3 months wakabata pasipoti yako enda unoisa mazuva e3 months aiwa tete vachihoro nokuti apa pakanga ataura kuti ndichakuasistai through kusvikira mawana ndo zvaakataura kuti ndichakuasistai throughout kusvikira mawana saka kana apa zvichatoiti kuti vachawana sofa nokuti June asvika kandi next month hanti vanhu vari kuita mapepa aya ari kuitirwa kumabasa uko June kaasvika uko June asvika uko vanhu vari kugadzirira mapepa aJune antimaona chete hanzi madays epassport ana basa kubasa murungu ari kuti ndiri kuda passport iri valid murungu hazvizivi zvokuti madays epassport hana basa arida kuona madays kuti uri legit munyika anditi arida kuona kuti uri legit munyika saka ndoisa mapassport yangu I'm legit passport yangu ishi chena mapurisa ukasangana nawo apa there is no need yekuti udhize because kwakudzorerwa game munoiziva game iya yekuti vanhu vaifamba nema 50 rand nema 20 time iya yanga ari ma 20 rand
hanzi simeni passport isina permit aidiwa basa se asylum inodiwa. Zvino moiwana kupi asylum yacho. Modziwane pi asylum idzi. Ende murikona tricky rikuitika apa. Asylum riri kunzi ndere ma 3 months, rimwe ronzi 6 months. Andi rakareba racho ronzi December. Andi December wacho akasvika modi. December akasvika pocho asei wapo 1 month 1 year yakwana yaya. Modi because already follow why news guys. I always tell you kuti follow why news. Follow why news. Izvo zviraiti now vanhu veve vanga vakazara maasylum seekers akazara kuPretoria waya vose vakakukuzviwa kaiswa magumba kumba vakaniswa kulindela. Anditi maasylum seekers South Africa will never give my foreigners asylum. Ipapo ndakuzara chokwadi guys. Zvinosvika pakuti zvinozongomira sezvavangaita pato zvinosvika pakumira 1 year ronzi rapera bru rapera and then what? And you keep renewing. Precious, you keep renewing, but we are no longer renewing. And then what? And then what? No, I tell you, nobody got to walk with the Masailam here, which was to but those really nani asho, because at least you never better go to Shanda, which is ever Shako. You know better go at least to Shanda Wako, Shakanak. And it's true, I was chatting in my asylum. No chocolate chiripo. And mon, my asylum, I was chatting now. Saka to like a gateway, Masmabons. What do you think we should do? Has many multiple 3 months. You know, activate take a kufa. And the true simple, that's why people must pay. Yes, but you are general. Kind of a chingivan, but a chingivatora marizevan. The guy to the top of Starapano, you are general, and a chingivatora marizevan, pano. Vatora mari dzevanhu kuvaitisa vanhu magroup of 50 iwayo vokana kuleta mari antika ngavateka kublutika vanhu ngavasablutika vanhu ngavadavire vanhu kana vacreate magroups avo 4 ngavameke sure vari kupinda in each and every group vachipa update kuti vanhu vagara vari on the lookout kuti what is happening nokuti vanhu vakaisa mamessage vakaramba vakanyarara vanhu havachazivi mazana kune mbavha dzakawanda kunzoko people won't know kuti what is going on animaona vanenge vachida kuziva kuti chiri kuitika. Hello dear. Hello, SIS MELLY Murisei. Mushe Murisei. No, I wanted to focus on Nyaya yekuti you keep renewing and it. And I'm not sure chokwadi kuti panosvika time yekuti vanozoti we are no longer renewing. Ichokwadi ipapo. But at least asla kumabasa kuvarungu inodiwa the passport. Passport whether 3 months yawa passport haikutenderi kuti ushande mujoni unenge uri visit anditi stamp ya 3 months or 2 months here hautenderi kushanda but aslam unotenderwa kushanda or kudzidza mujoni murikuona pane difference. So varungu vanoda maaslam because vanotoziva kuti whether une aslam or permit chaiyo zvinhu 2 izvozvo or permanent resident izvepassport kudhindisa vakawanda vasikuda. Okay, no, thank you thank you very much. I've been through that ndakadhindisa for 11 years uchingoenda sometimes unopuwa 3 months sometimes unopuwa 6 months but mostly ma 3 months because akasiyana pane appeal pane scrap pane chichi they are different pacho. Ini ndakawana rangu muna 2010 razodeclinwa last year apa muna May but from 2010 till last year that's 12 years yeah ndichingoriniwa ndingofamba ndichingoriniwa every 3 months every 6 months sometimes moenda ikoko kuda kuti mopo movoita zvidhindo motidzokerai modzoka kuti next week or what. I've been through that journey. But at least ibepa rekuti chero kumapurisa kumabasa unenge uri benki unotovhura bank account chipi kudzidza chakatodzidza nemabasa iwawo. All right, thank you very much my sister. Thank you very much. All right. Hanzi aslam tinoenda kuchikoro chodzidza
toita zvese inododiwa than mazuva amadere tapaunzwa ipapo. Saka asylums dzacho zvinhu zvadzinodai kunetsa. Unenge uchingorinywa zvinhu zvakadaro alright tashuwisisa haufaniri kujamba kurinywa nai ndizvo. Unenge uchijamba kune vakaona maasylum kwai musajambe kurinywa. Munenge muchingona muchingorinywa passport yenyu kusvikira awamhene vazoitawo madecisions avo kumberi uko. Andimoona ndopanenge vachiita asi general hanzvadzi yangu to kana masvika kulenda itibatei tione kuti titoita kuti maita call nevanhu veMidrand veRandburg ava muite mumepe way forward munzwe zvichemo zvevanhu veMidrand veRandburg I mean to say veRandburg muwe kuti vari kudei so that muite granted whatever zvavari kuda grant them whatever they want and timaona imi vanhu veRandburg and if it means kuti sharers vanopinda mugroup imomo vo zvotaugwa and because at least takunyetsonzwisa nyaya dzemasylums dzinofamba sei. Sharers is a consultant ndi consultant shellas asi pakuita consultant kwavo vatsanangura 400 ndeya lawyer 350 ndiyo yavo yavanotora kusiya basa ravo nekuitawo maservices handitika vanenge vachikubatsirai kuita hayaya asi chishoro chandaita chimwe chete shellas chekuti kusosvika vanhu vaungane vati kunotsvaga rubatsiro kusocial media kune mamwe masocialites kureva kuti muri kuva blue tika hanzi not only Randburg inini ndikusara vandivinga vamwe vekune vamwe nzvimbo sandave hamusati mandivinga handizivi ndakamirira veRandburg vandivinga hanimona saka kuti vanhu vazouya obvious vatoona tanguri tatraya kudai kusvika kuite group hanimona kuti wegroup kudai vatobva kure vanhu vachitora kuti hapana chiri kuitika ndopamuri kuita mistake ipapa business renyu ndopamuri kudonhera pabusiness renyu ipapa ndopamaakudonhera taurai nevanhu sematangira makaita mazuva ekutanga pamakakolekta mari dzavo paya muchikolekta mari hanimona give them feedback as well saizvozvo hanimona kuti no guys iko zvinhu zvakadai chero musiko muri kusina network asi mukaisa voice note vanoona kuti maita effort yokuisa voice note vasikana ndakaenda kuZimbabwe hakuna network asi zvinhu zvakapinda zvakadai ndikadzoka tochiona kutangira paya vanhu vanenge vachiona vanhu vanenge vachinzwa andi muri kunzwa vanhu vanenge vachiona vanhu vanenge vachinzwa musazoti blue tick vanhu voramba vakangoti zi blue tick vanhu voramba vakati zi kana maona kuti musi iwoyo hamuna kumuka muri kuright side rakanaka rekuti mudaire vanhu mopindura pocho musapindura vanhu pocho shellas antika takaso apply December but hatina kana madetsi mina handichaziviwo makaapply December makanzi madetsi anobuda rini chiregai vasvike kwana rishandiswa kuti asylum rinovhura bank account ndo zvavataura ava vanga vachitaura paipai and transparency ndo inenge ichingodiwa transparent ndo inenge ichingodiwa chete mukanga transparent hamuboite problem nevanhu but mukaramba makati zi mukanyanya kunakigwa nekukanga moita zvimwe mukanga kuti vanhu venyu vaya vavakamisa mumagrupu vaya vanotofunga kuti akubigwa kuti mazuva mbavha dzawanda chinobvira saka vanenge vachitofunga kuti akutobigwa pano munhu atodisappear saka itai muchitaura nevanhu general shellas chirega timirire general shellas kuti vasvike vanzwe antika amene vari kuti vakaplaya December ina handiziviwo zvaDecember wokuti pachafamba sei uri kuti kwamboi 4 months 3 months saka December January to December ungasingashandi January February March April mukade kudai zvinouya mwedzi uno kwai 3 to 4 months saka vakaplaya December chimbomirirai mwedzi unoyu upere chimbomira mwedzi unoyu mupere animaona tione kuti hapana here chinoitika mwedzi unoshu and munoti kwai 3 to 4 months nomanga vachitaura and plus ivo general kana vachinge valenda vafa vanozotiudza kuti vafambisa sei antikwa saka ivo zvouyawo vangachita makuhwa vachifunga kuti tinovahla general tivahlisu general totongotaura izvozvo straight to his face varipo tinotongovaudza saka guhwa harishandi guhwa haritomboshandi usazodzoka pano handitakutoziva usazodzoka pano ndakumuziva kamunhu acho ndamutumigwa ngachipuwa maningiri mameseji apa animaona usazodzoka pano one day uchiti kwai heni zvinhu ndakuzodai uiwane asylum iyoyo usazodzoka pano uchiti kwai ndazodai ufunga kuti uri kuita makuhwa uchididi animaona hanzi asi we applied through my lawyers vakatipa more than 2 months now tavepa 3 months no reply ndofunga zvehome affairs kamasanga guys zvehome affairs masanga guys
kana muchiita kuzvehome affairs ka musainde kuhome affairs musaenda kuhome affairs muine mwoyo wekuti ndinofanirwa kupiwa dheti musi wakati because masanga home affairs masanga guys ndochokwadi chiripo home affairs yatonesa chero kupi home affairs masanga umwe anoti like aindisa kumashure kwako anopindurwa mangwani iwe wakaindisa kudhara usina kana kupindurwa anomaona usina kana kupindurwa saka home affairs masanga ndochokwadi chiripo. Hello. Yes. Mushe murise. Ma? Tukumbira kuti mutaurisa tisukunzwai. Ma? All right. Right. Because panenge pakatoipa iyo home affairs kana chinzi ine serious delay apa isingaudzi vanhu chokwadi. Hello na undinzwe takunzwai. ngati ndikubewa kafungo kangu kadikidiki. All right. Okay, ya ndiri kumwe vamwe vakaenda off to Rande kuwadi vakaenda ku kutaura nevanhu kurande. All right. kutaura nevanhu zveshuwa zvikunzwika zvekuti zveshuwa general vakataura even that audio vakatarisira clear kuti zvirevo kuti ukange wabatsirwa zvakuda kuti wakutowana asylum yakomangwana. But inini interest yangu payakauya zvakanyanya ndechekuti ine ndinobatsirwa kana kumanawo yanga yekuti zvavakataura kuti he is going to assist us until we get the asylum. Ili mukanyatsoiteeresa that audio, that's what he said. He's going to assist us until we get the asylum. Of course, you are zvine zvakaoma affairs, but as we know kuti izvo maybe vada vane maconditions avo yekuti avachatibatsira. Plus chimwe chija vakataura vakati kana wapuwa debt komi ndokuudza kuti uchanotaura kuti chii plus nezvipi zvinofanira kutaura. Avo pagrupu redu sere vanhu vakaenda so far tine 2 vakaenda and pa2 vakafonera general kuti vabvunze kuti tinotaura kuti they couldn't manage to get a response. Even vakafonera macoordinators achanga kuno they couldn't manage to get zvavanofanira kunotaura. Saka vakangoenda vari empty vasina chavanozoita kunotaura. Saka those things ini nangu zvakabva ngonishoko kuti handisinyatsokuziva kuti so what is exactly happening because vakasabatikanawo patime yacho yava kuchidiwa. That's where the problem is. Okay, right. Muri kunzwa zvekutaura nanjadzi vari kuti vari pagrupu reRandburg zvakare antika so ivo vamukoma-shellers vakati vachabatsira vanhu kusvikira vanhu vese vawana mapepa. Saka pane 2 vakomana vakapiwa madebts asi vapiwa madebts vakanzi musaenda musina kundibata kuti ndikudze zvokunotaura. Right, musi wekuti vakuda kuenda kunoti vachinotaura kumainterview kuya mukoma-shellers vachada vine mafoni evanhu. Vakomana vayo vakafonazve vakabharazve hakuna munhu akadavira vakapesira vaenda vari empty mumusoro zvino zvakanoita kuti vasanowane chinhu. Saka ndo pane concern yanjasi kuti alright ava vakaenda vakadzoka vasina chinhu nenyaya yekuti vakaenda vari clueless vanzi musaenda musina kundibata musi wekuti vabatike mukoma general havachabatiki. Saka kune vamwe vese avava handi what if musi wekuti uchienda wasvika havabatiki futi. Saka zviri kufamba sei muri kuona pane concern yavo ndo pane concern yavo ende ipapo hanzvadzi muri right ndo zvatinoda kuti tiudze general izvozvo ndo panoda kuti titsike ipapo. Kana ataura chinhu tinichabatsira vanhu ngaakubatsirei hanimaona. Kana ati ndichakupai zvokunotaura puwai zvokunotaura kuti musanodzoka musina maasylum. Exactly. Ndo chiri pambade munyaya because like vanhu manje pavakati pavakati vachibata general manje havasi kubatika. Yes, we know mama coordinators vachina vari kunoko vakuti ende takanzwisisa kuti vakanga vamboenda kunhamo, that's fine. But as we know tunzwa kuti munhu even uri kupi nekupi pawhatsapp group unokwanisa you can put an audio akawanda but at least tikakwanisa kuwana communication between us navo zvotibatsira kuti disability zoti tivena pakadai. Yes, of course tinogona kunge tiri madofo zvedu tisina kuti tiseteka. But inini hangu ndakafarira kuti ndizvo vacharamba vachindibatsira until now one plus vada kundiudza mashoko. You know these things zvoda win experience. Vada kundiudza mashoko kuti ndinotandisa kuti ndikwanisa kuwana ndizvozvo. Si voice renyu harisi munhu akaita dofeni. Haakana voice renyu risiviti kudai. Haakana harisi voice remunhu asina kuenda kuchikoro. Alright zvakanaka hanzvadzi. Right, yani muri kuona ndo pane kungochema ipapa nyaya iripo pana madzadzi shellers inyaya yecommunication chete
Communication apa asi papa hapo Shelas ndinomuziva pa communication hada Shelas ngaimprove panyaya communication Hansi is lying zvotoziva iwe ukone ndinokusvika is lying iwo ndiwe coordinator here kwai kudi kuona Colin anenge achingoti vanhu is lying kwaichi bovenga statement yake he is lying. Those people talked to coordinators and they were assisted. Saka uri coordinator kaiwe. Saka usati vanhu vari kunyepa iva chakuzotaura pano Nyaya vega. Vanganyepa pachaunga ere naiwe Colin. Unoziva sei ndiwo wakava assista here Colin. Wewe uchingoti munhu wese anonyepa iwe ndiwo wakava assista here. Vari kutaura kuti vakadzoka vasina nikikiri. Vari kutaura kuti vakadzoka vasina maasylum. Vakaenda vasingabati general. Iwoti vanonyepa. Were you there? Colin. Munhu akutaura nyaya yakazvimira usati munhu anonyepa. Ingoti pamwe kudawo zvakakujambawo izvozvo. Then kwarongora bachingoflika iwe wachindibhaza iwe ndindowane airtime yekufonera. Fona. Right. Okay. Hansi player this note hansi ndiri mugroup repertoria Joburg Asylum. I'm one of the two vakarambira kuDesmond Tutu. Mangwana nakanaka mese pano. I hope that you are fine. Allow me to thank you for your continued patience in waiting for updates relating or information relating to those who did not go well to Home Affairs to Marabastad. I have tried to make findings at Marabastad through the management there over the past 2 days because I wanted to give an informed response to this, before we jump into our own understanding. I was advised and informed that there is no reason why anyone would be turned away by any official if they are applying for asylum even without a passport which is valid or an ID. Remember zvinhu zvatinogara tichitaura every other time kuti kana uchiapply for asylum hazvisi zvinosungirwa kuti unofanira kunge uine passport kana kuti uine passport iri valid. Hazvisi zvinhu zvinosungirwa kudaro. You are allowed to apply for passport chero usina kana chii chawakabata, chero even affidavit. It is easy, much easier to apply for asylum when you are in possession of your affidavit. So the management is acknowledged that there could be some overzealous officials who would not be wanting to work, frustrate one, but that is not procedural, it is unlawful. However, we cannot point at the officials and say we did shooter and so on, because unfortunately we cannot. It's not possible for us to disclose between even and their management is acknowledged to that. She was telling me that at the Desmond Tutu, they are helping people in possession of affidavits from us, from different lawyers, attorneys, and some people who are even bringing affidavits. Lawyers for human rights, information and they are even sent back. So it is very unfortunate, my brothers and sisters who found themselves in this predicament. However, she has said that because you still have your appointment letters, you need to come back again. You need to go back again. Should anyone send you away to get a passport or in possession of an affidavit, please ask to speak to the center manager. Say that I am not going anywhere.
I need to speak to the center manager because I am entitled to my claim for asylum. This is not the first time I've been talking about how difficult it is to apply for asylum, but it's not too tough. You will end up thinking kuti zvinhu zvatinobatsira nazvo vanhu isusu hazvishandi kana kuti chii, but padesmond tuti pagara pane problem. Panotoenderana nemazuva, vanhu vanofamba zvakanaka ugotoshamisika kuti vanhu vafamba zvakanaka sei, vakatobatsirika zvakanaka without problem, vachitobatwa zvakanaka. But some will have a very bad experience yekuti unovanzwira tsitsi. Some end up even crying, some even disappointed, handichatongozviita futi and so on. So we've got a very big challenge with Desmond Tutu refugee center, and we've raised these concerns with the management for a very long time, but it's something that is beyond our control. It is something that is beyond our control. Remember, Iwewe say asylum seeker, even though you would have passed through my office and assisted through my office, you still have got to play your part in standing for what is rightfully yours. Because on your first asylum claim, right, you cannot go with me. You can't go with any lawyer or even any biggest advocate or whoever. You can't. It's not procedural that you can go with somebody there and not akatiza kunyika kwake sakandawayana kuti azoclaima for asylum. It is also something that you also need to stand your ground and say, but I'm here and I need to be assisted. I acknowledge and understand that vanenge vatobva kure, vamwe vaseta aside even nguva kumabasa and so on. But we are dealing with a sender iri arrogant. We are dealing with a sender in vanhu vari very arrogant, in one very, very fun. Some of them would not even want to work and are hell bent at frustrating our people because most of them are very xenophobic there. You know, most of them are very, very xenophobic there. And so that's the challenge that we always want face. So I hope that those that were affected will give it a try once again, you know. Because hakuna mutemo unoti munhu kana achitiza kunyika kwake anofanira ngaine valid passport. Munhu anotenderwa kutiza kunyika kwake chero asina chaainacho, because this person is running from persecution that threatens their life. So munhu anogona kutotiza kunyika kwake achitopinda munyika muno asina kana chaainacho. It is allowed to claim for asylum without even a valid passport, you know. So whoever official was saying that was just overzealous for nothing, and it's unlawful. But the challenge is we cannot even point at who did that, and we can't bring them to book because unfortunately it is just beyond our control. So as unfortunate as it is, we have got to give it a try again, and we can then be able to take it up using your names and say, but 1, 2, 3, 4, 5 people came here, why were they denied to claim for asylum, and then we'll take it from there. Thank you very much. I hope that this finds you well. This is my last few days in Harare. I'm so sorry that I've not been around for some time and people were failing to get hold of me. Right. I think ndatumirwa nomwe ndofunga akapiwawo ndevakaenda vakanorambirwa kuDesmond Tutu kwaJenkoko anditi I need to speak to SIS MELLY directly, please. Tutora iri koli guys. Kaiti wari kudatora ina. Hachibati phone if I need to speak to SIS MELLY direct, please. Okay.
hanzi chii nyaya dzacho vanhu vata zvokusenda maaudio zvino manje unoziva ndakataura inini kuti ndakavharwa 1.5 handiti neumwe wake wanosenza naye iye general wanga asipo time iyoyo yandakaenda kumaAsylums PE tikataura ma 1.5 tinzi chi vaatiti maappeal ipandakazoita appeal ndega kechi 2 foot mukuta kaitiwa in the speaker of it helps speaker iri kubheta sei speaker indari chidaro so mapurazi ekuPE vakavharwa vachiti vachienda kuvarungu vavo ndakataura panapa vachienda kuvarungu vavo nageneral vavo vati kausina kuti vanhu vakuvasungwe vabhadhare mari ozovabatira mari avangambomira mirai mbufonaini vagadzira mapepa murungu obvisa mari vanhu vaivazobatirwa mari nemurungu kuti ndakabhadhara mari kuti mutirwe mapepa maAsylum achauya iyo vomva vatipa mapurisa kuti ndayape kuti vanhu vadi vasungwe vakomana vaya vainga ndakataura nemalisha akati no mudharabhanichi musavharire vanhu vanoda kubatsirwa regerai vanhu vabatsirwe asi raiti zvamuri kuita mudharabhani regerai vanhu ndikataura kuti vakomana vaya inini vakativhara takavhara pa 1.5 takaita tiri 10 musi wachona iwa takaenda kumaAsylum kuPE tiri 10 the other guy akapoketa 10 point something thousand mukundwa but hapana one akati wabepa rikabuda ipapo ndokutaurira ndakazvitaura pano taura kumakumbe ndakazvitaura pano malisha akanditi no this guy can help vakauya panapa vakauya kutanga kuadvertisa vachiti tichange tichifamba tichidai tichiwa mapepa kuti tikati vakomana ava vanodya madzivano hey now this is thickening ndakapanduka wazi malisha paya pandaita pagrupu panyaya pavakati vauya kunoku ndikakudza kuti vakomana ava varikudya mari dzevanhu ndikataura kuti vakomana varikudya mari dzevanhu ava mukati aiwa vanobatsira general vakadai ndikati vakomana vanhu vaita matumbu nemari dzevanhu muPE havachadiwe ndakataura paya ndikati muPE havachadiwe nekuzikanwa ndikatomboti amundawo nekuPE kuti avakomana vauya kuno zvikanzi avaregera vambodyawo dzemari maisitakanzwa nokudyiwa kuno handitoona general kubatsira unonyepa ukaona achibatsira pane paanoida kubhata kuti kugozoburitsa yakawanda in his 10 ndakazitaura vanhu kuti amwana vanhu varova vanhu mari kuPE kumapurazi mese motenzera mazimba vakwatura vanhu guys zvakuda kuti general vazvidavirire vegaiti asi wazvadzava kwaye vari kuita matumbu nemari asi wazvadzimuri pamuromo ivi ndizvamangatauri saka munhu orega kudya kana mamupa ake akaoma guys ameno ikoko ina hatizivi wana baba maaudio arikuita achingokandwa memwana maaudio arikungodzi playai achingokandwa zvakaoma uye bodo kwai mapurazi mose manoviri asi zvazvadzika iri zvakaoma chadzava ai haveno rimwe gurupu riri kunzi ririkovo recape town ndokwabuda maaudio aya kuda mapurazi ekucape town akazvitaura ndikamitisana kwai murume wangu akazvitaura ndikamitisana aro nhasi ndinoshaya pekunyarira halo kola mwesi muri sei mushe kanjani tiripo mushe SIS-MELLY ndaida kubatsira vanhu panyaya yemaAsylums zviri nani ugadzirirwe nemurungu wako oenda online onokusechera ega kuhome affairs bhozi ini ndo zvandinoitwa nemurungu wangu nokuti vakati hatichada kuti mazimbabweans aapply ega unofanira kunge uine malawyers saka zvese izvozvo zvinoitirwa nemurungu wangu SIS-MELLY ari kundigadzirira zvese izvi ndakatofila mafomu asi
uri kubhadhariswa 1.5 yeasylum kana uchida unonzi chistatus ndeye3.5 zviri muno mucape town SIS-MELLY. Kana uchitoda kugadzirwa asylum itirwa nemurungu wako waunoshandira because varungu vanhu vanotaurika navo vekuti vanonzwisisa SIS-MELLY than zvatiri kuitwa zvekunyeberwa nevanhu online. Zvinotonyatsoita SIS-MELLY zviripo. Ndakatanga kuapplyirwa muna February tichiri muprocess yacho yekufila mapepa. Saka zvekunzi unozonzi naningi SIS-MELLY zvinonetsa zvinanoitirwa nemurungu wako. Zvinenge zvamusati mapuwa response June yacho zvayasvika saka pachafamba sei? Mati June yakutosvika kawo response yati auya muchazofamba sei? Takanzi muna May ndopazvipedza zvese ndovakazoenda kuoma fese. Zvitori nani kuti ukatoitirwa nemurungu zvitori nani, zvitori quick SIS-MELLY than zvekumbotendерedzwa zvoita kana 6 months uchingotenderedzwa because ivo vanenge vachikudza nokuti vakataura kuti maoffices emucape town akavharwa, maoffices ekupretoria akavharwa, handiti maona. Saka vanenge vakuita nebackdoor, handiti maona, but iri original, handiti maona SIS-MELLY. But asylum mahara akakola 1.5 ndei. Handiti SIS-MELLY neuda kuti masimba atichadiwa muno, handiti mukuona zvikuitika, atichadiwa muno. Vakutobhadharisa because vari kutonototi vanhu vane pressure yekuda kutora maasylum. Saka vanotongobhadharisa. Ndozvavari kutoita. Hazvisi zvechitsotsi kana kuti chitori chitsotsi kolecho because asylum yese mahara. Whether uri muZimbabwe uchadiwe muno kana kuti uriwo kuMozambique kana kuti kumarawi. Muno kana asylum is for free. Vari kuona kuti tine pressure SIS-MELLY hapana kuda kuenda kumba kasi. Right, chichitenda muchenjeresa imimi musaudze vanhu palive kuti ini yangu inotobuda because munogona kupiwa futi yefake because same home affairs iyoyo yakazviita mazuva akurapo pasurapo vanhu pavakatanga kusapiwa mapermits vakati tiri kuissuwa mapermits vaibudisa permits sepepa zvese everything muchibvana chibhadhira mari chinzi zvichitoitwa nemunhu wehoma uchitotoga mafingerprints wotoziva message pafoni yako handika yekuti we have received your what asi mapermits ayauya vanhu voisirwa kudai vanopiwa vanhu vaizonobatika pabhodha unenge uchitenda kabhadhira 20,000 yangu ndapa hamunhu wekuhoma office anditira musi wokuenda kumusha December asvika vakawanda zvipasipoti zvakasara pamabhodha ndopa zvakasarira pabhodha kunodai musystem haimo but wakaitesa kudai so it's original chaiyo iyo vanhu vekuhoma office vavo kutotya SIS-MELLY tenchiti zvine varungu mukati ndo zvakatopenga. Varungu vemuno right izvo zvatogona kuwaita wagona wataura nyaya yekuti kwai varungu mukati guys. Pane murungu uri kusikama vanhu paFacebook apo uri kusikama mazimba chete mumushenjerere murungu ushu. Murungu uyu uri muno muRustenburg. Ndakabatwa navakadzi vemuno muRustenburg vakavhigwa mari nemurume uyu 6.5. Murungu uyu ari kuadvertise accommodation yaasina handika accommodation ndofunga iripo here asi haisi kurendeswa hameno kuti zviri kufamba sei. Oti accommodation is 6.5 plus 6.5 3 bedroom house hameno kudai flat kudai imba hameno kuti akachipa kudaro ndeyekupi osvika oti viewing date yopiwa anogoda maforena chete maZimbabwe chete kana kuti Malawi mosvika paipa moviewiswa imba wobhadhira deposit onzi kupinda musi wa1 kwasabva kana 4 days wotorongedza uda kunzi hazvichati kuti upinde because muna ini ndakukona chifa kugara utakudza statement mara haidzoki vakasangana maZimbabwe musuno vari chikwata mai mwana vachidhiwa nesame style ari kutora maZimbabwe nemalawi chete nokuziva kuti chino mukana ripota zvinoka zvinoenda murungu chaicho ane ganda jena murungu chaichai SIS-MELLY handimanzwisisa ini ndoshanda paguest house handiti saka murungu wangu akandibvunza akati koma asylum unozvifambisa sei ndikati ina hangu handisanda mbotraya akati regai ndikuendere online ndinobvunza ndobva atopindurwa nehome affairs akati aiwa pari zvino tikaita sei takavhara tikavhura tinokuudzai tichavhura next week Monday zvava zviri zvemuna February hameno kuti ndopawakangovhura here ndobva achifonera murungu wangu zvese vaingoita vachita online saka ndine mapepa andakapiwa nemurungu wangu kuti ndifile handimaona saka ndaingononge pamwe zvingori straight since pamwewo kuti vanenge vataura nemurungu here hameno saka apa pamakuti ndakutotya baistu ndangoti ndingokuudza hangu kuti ungogara uri careful because home affairs ndo yakatonyanya kutoipa chaichaiyo home affairs ndo mukuru wabheg rese remember vanhu ave home affairs vajaira kuita madhiri
Andiona vajera kuti madhiri vanodya nemaforena vanhu vaya zvisingaiti. Andiona saka right now zvokunzei maforena kudi gavaendesi havasi kutozvida because mukoto wavo wemari unenge wavharika, but havasitopi kuramba vachikutsvagira iways dzekukusikamira imari idzodzo. maAsylum achabuda efeki iwaya, unozoti wabatwa neumwe wavo anenge ane skana. Andiona onoidai musystem ayi mukonzi wakaiwanepi, ndopatangira mahwani ipapo. Andiona vanhu vakawanda vakagara kuno mumakore 3 years asina kuenda kumba, akabata chitira kuti ndinayo permit nini ende kubhengi aitoenda chinovhura account because kubhengi time yevanga asina maskani. Andiona saka aitosvika kudai so otodai so vototi iyi ndiyo vota nemaziso votovhura maaccounts vanhu vakawanda dzakabatirwa kubhodi. Munhu otogara munototi ndine mapepa inotoenda kubasa kana kuzviona dzinhu dzakafanira kuita 1 chaiyo musi kunoti kusystem pabhodha dzisina kuenda musystem ka mapepa vanenge vangobaya voprinta voita exactly pakunoti pabhodha vaundoenda neconfidence kuti ndine permit yako kunodai mira pasaidi wakaiwana permit fraud dzakasara vakawanda vakabatirwa pabhodha. Because vamafedzi ndombavha dzokupedzisira vanhu vehomafedzi vaya. Asi iwo pavanenge vaita pacho iyo asylum yacho right patezenge takufamba nayo unozotsungirwe iyo yakabva kuhomafesi. Ndatikona vanhu vese vakatorwa mapasipoti vakasungwa akangabva kuhomafesi, vamwe vaibatirwa kuairport, vamwe vaibatirwa kumabhodha dzainge dzabva kuhomafesi. Andiri kunzwa dzinge dzabikwa muhomafesi imomo. Saka iko zvino vehomafesi navo zvavakuita vangwara havachakutambiri front ivo vane zvidhura zvivanhu zvavo zvinotamba front ndozvamunosvitsa mari inini. Andika ndochotera newe kunotsira mafingerprints. Andiona chotopinda newe muofisi asiye munhu yaumuoni. Andiona haumuoni anenge ane chiagent chierana chake chokuti mafingerprint chokuita zvese chokuti dzondo rinobuda kuita kuti chikavhondoka because vakawanda vanachavalala vakadzingwa basa uko vanachavalala vakadzingwa basa uko vaita fair ivo vanhu vakanoidentify kuti uchu vakasungwa nemahawks basa rikapera. Saka vakasara vaya vakuziva iko zvino vane marana avo anenge ari papretoria panze paya. Andiona vachiri kuda kuti kwachi chitupa icho chinobuda komafesa ndikunyepera aidhisha inobuda asi inenge isiri musystem. Bet yano noipiwa but inenge isiri musystem. Unozoti musonoda kunodai so wonosvika manje wakunodi wakunobata murungu wako murungu wewaite here wekati murungu weblack. Murungu chai wewaite Germany but munhu ari kundiitira murungu futi wekuhomafesi andimaona saka unombochiti pamwe. Saka uri kuda kuti varungu vakuitawo corruption, varungu veko vakuita corruption kuhomafesi. Saka nachitomboita corruption yekutobhadhasa 1.5 kuhomafesi chinotaridza kuti corruption yekupa pepa efeki chi because tozoti varungu havadi zvecorruption vazhinji vachona kana achitomboita corruption yekutoda kuti kugadzira pepa iye ari mukati chotatasa kudlire mari wechii zvekuti iye akatobvunzawo akati wai makubhadharisa asylum iyo ingambe isingabhadhari. Murungu wangu aitobvunza akati nokuti mazimbabweans havachadiwa muno zvichatozosvika pakubhadharisa. Saka zvichasvika pakubhadharisa patiko zvino mahara. Saka wai akadla 1.5 yako. Meno kola meno kana yazobuda muimbi zoti asylum yangu yabuda iyi yakauya muzotudzawo. Ndinokuratidzai SIS MELLY maita basa kaSIS MELLY ende asylum haikubvumidzi kucrossa border ndochokwadi haucross border nokuti wakati uri refugee wakatiza kumusha kwako nokuti uri ngochani, wakatiza kumusha kwako nokuti iwe uruda kurewa nevanhu vezvemusangano, wakatiza kumusha kwako nokuti hamene zvaunenge uchagura musha kwako. Saka unofanira kugara muno autofanira kubuda border kana uchida kuziva kuti border jumping kuenda nekudzoka. Saka vaya vakanga vaisigwa kama permits chaiwo chaiwo kane home nevanhu vekomafesi vachiti aisigwa mapermits chaiwo chaiwo hapana pakunodai so andimaona paborder musystem tindinti haimu kunodai musystem haimu kunopanja nemaoko kudai so haisi kusikana vanoziva kave homafesi vanenge vachitoziva konzumira pasaidi andimaona womira pasaidi homafesi ine huori kubhodha ikokoko munotoona mwanenge vane mandikiri efekika iwa yasingarirai anozumira pasaidi apantika but still anongozogozozoka passport yake anotodhiza ipo payo since 3000 chidhura ichifeki odzosegwa kuti akwane kudzoka futi andimaona nacho. So ndo zviripo guys, nyaya dzemapepa idzi dzakangoti ameno zvadzingori katriki so nyaya dzemapepa idzi dzingori katriki iwino roluziwa waruza asi kana paruziwa munhu unongozosegwawo mari yake, munhu ngazosegwe mari yake. Ngataure chokwadi nyaya dzemari dziri kunetsa munhu ungangopiwa mari yake handizvo here asikana zviri kungonetsa nditi vanongopiwa mari dzavo bheki. Senge mai vari kuda asylum yavo vaya vanoda kupiwa asylum yavo bheki handitika vaya mai vanoda kupiwa asylum yavo bheki neiyo mari yacho kuti vawanavo kudi vakatarasigwa nebasa kudhara
hanzi inodlapi yakasungirwa inodlapi yakasungirwa na ina toziva kuti madhayari zine ndikudzewozve ndege ndimboenda kwanda kuinda homari kungodla nai ndidliseiwo izvo ndikusara ndisingangodli pano ingondidlisaiwo homari ungodla naini kupusa here ndakanyanya kuvata dzeupi danda naiti muri kuera uko nai madhayaris mamuzi manyama muri kuera uko nai mukandikwidza kuti ndikadai apa pandinodzoka zvoita yapakaipa saka guys ndizvo regai tigonzwa kuna general shellas kana vachinge vasvika tinzwe kuti pagrupu rerandbeg riri kudai kuchema iri kuti tinzwe kuti anoti chii panyaya dzenike ataure nevanhu veku because takutoda kuti ataure nevanhu vekurandbeg no matter what he has to speak to randbeg people no matter what kuti nyaya iyi iite die down otherwise kuba hake haana kubira munhu general haana kubira munhu asi kuti akatora mari dzemaservices anomboblutika vanhu odisappear oenda haachaone kuti afamba sei wazodini vanhu vanenge vasingasaziva veskeptical wofunga kuti munhu adisappear asi kuba zvake haana nokuti from the word go wakatsanangura paaudio apa kuti mari yemaservices angu akamira yakadai zvakadai asi kuti ngaataure navanhu he must talk to people andimaona he must talk to people taclarify azvichemo zvevanhu kumaloya kuti kunomira sekuita sei poitwa zvinoitwa zvinenge zvakanaka kudzisa kuti parambe pane ropa rakachena vanhu vanenge vati hatichadi kuitigwa takuda kuaplya toga voaplya voga online sezvo kuchinzi mafomu acho anowanikwa paonline ipapo vanhu voaplya handiti ndizvo kuti zvifambe saka tomirira general kuti basa rasvike ndava chiri murodi mino chiri mudenga tisi heka vanhu maibudiswa mugrupu riya kuitira vaya vanopinda hati kune vanenge vachine dzungu vanenge vachipinda vachimhanya izve imimi munenge makuzvizotaura kuti isi takaita apa mune makuverenga ma3 months iwaya yatava ma4 months makuverenga vanhu vacho vanozotya kamunotyisidzira mhatye dzake dzikatiza sake vanhu vaiburitswa mune grupu iri revari kupinda because muyamwe muri kuona kuti everyday maipinda vanhu 100 mubva moiswa kune ava vabhadhara kwacho hakuna kana chiriko kungounganidzwa hapana kana chinotaurwa kana update hakuna kungonyarara mungoisiwa ikokoko makagara makaringira asi maburitswa mune vari kupinda vaniwane kuti musamoshe vanhu musavavhiringe pfungwa kuti imimi zvamuri kungowedzerwa asi right regai tione let's wait and see so you on the screen ngati hai baby ndofunga yes pina tanotopenga service yake inobhadharwa and izvozvo haazvivanzi yes wiri ndo zvakatoona panapa kuti haana akataura from the word go he said it from the word go kubira haana asi kuti communication haipo saka people end up thinking kuti tikubirwa hapana communication hapana feedback nothing and kana chingatora mari dzevanhu dzemaservice dzedze hachadzokeri kuvanhu vamwe vari kunoretenwa back kudzokerai vorambwa kumahome afacebook ya iye afa kuti achivabatsira hachabatiki you know people hachazivi ndo patiri kuti panofanira kuti pagadziriswe ipapo paanofanira kuti pagadzisa nhasi chaiye namangwana tenge tiripo general kana mchidzoka muchihochema muchachemhenyu asi munotopa pagadzisa ipapa pagadzirisei people left to know kuti what is going on chichikuitika vadzoswa vevai saka todzokera takadii todzokera statement vane maappointments tinotaura kuti kudii vapei vese clear out magroups enyu muchiti group rainda rapedza mopedza nezvegroup iri mopinda nemwe group zvichinda zvakadaro antika zvichinda zvakadaro vanhu vese vave satisfied anomaona saka ndozvatenge chida guys regai ndimboinda piswa regai ndimboinda ndimbonodla ndakashaya kokutandara ndodzoka futi panapa indakapinda mudurban group pandakangoona paiswa zvemari ndikabaya left asi kamba tete maswanda hakuna chemahara zvenaiti chemasisi hakuna hakuna chemahara zvenaisi chemasiziva kaunotofanira kutodzoka uchibhadhara unoda kungoitigwa zvose mahara hazvizoiti zvekuti uitigwe mahara zvese animaona hanzi chinodiwa maupdate ndiwo anodiwa kwazvisweden zvesweden vakatozoonawo kuti tinodzokerwa toitigwa life vakadzegasaenda ndingaida kutotorawo bhegi pano zvotogoti kudi vanenge vakatoplana kutorawo bhegi pano wanike
mai vacho vakatomira varipo panzvimbo vakadai varikutaura kuti tangai mabudisa zvinhu first tozotanga nenyaya idzodzo. So hanzi when ndaida kutaura nezvayo, I'm going to have that program yevana vamangikiri on Wednesday 35 and below. No, takati chii yezo? Is it 35 and below? Takati chii? Takati makore mangani yezo? Yezo takati makore mangani? Takati 35, 33, 30 and below. And below, 35 and below, girls talk. 35 and below, girls talk. No sugarcoating. Antika sezva zviri pa diaries. 35 and below, muso Wednesday pa diaries. Ansanda kuziva time. Antika, imimi just be prepared. Kana mukauya imimi murima over 35. Machembere mukauya pano. Please keep shush. Aisi program yenyu. Antika shush. Inenge si program yenyu. Program yangu netwana twangu anditika program yangu nevana vangu 35 and below anditika 35 and below ndopatenge chidzitaura idzi nyaya idzi kochii futi ko general vari kunzwa vhara group ravo iro remagroup aya ko mukavhara magroup sati mataura nevanhu saka mozodii general aish amen right 35 and below. Ngatsangane pane musi wenhingikiri. Machembere, if you are here, tambira in comment section. Shush, sekai nyaya dzedu negirls dzangu. Antika inyaya dzangu negirls dzangu. Rimwe timu rese shush. Machembere antika girls talk. Hanzi aiwa magirls talk aya ndo atorambidzwa kudya. No, mchembere lile. Handisitombokurambidzai. Ndoda kutamba ne. I want to understand what is going on in your generation. Imo muzvimazera menyu, what is really going on? Saka techida kuziva kuti chichikuitika tichimboyatsosununguka, you know, those who've got problems vachibvunzana muchiansana pachenyu ticha boys ndine boyfriend yangu iri kudai in the other one answers kana takambosangana nezvakati, you know, like they get to be free. Antika they get to be free vachisununguka pana pachitaura zvavachitaura girls vachitaurirana like zviri kuitika mujolo madating kumazera avo animaona ndo musi wachona iwoyo. Saka kana musi wende ndichitongoseka une ndiri host hangu banesho pachinzi pari kudliwa tichaishodzidzai papapo pane pachitorohwa yese musochwa vari kungoramba chingofona vasingadainda. Hello. Yes mama. Mama, this is Melly. Ndiri right muri sai. Ndiri right. Ndine madhavara vanga vane zvinhu zvekuvharwa zvinhu vamati ndivasiri kusendera message Facebook. Oh, madhadha mukafana madhadha nditori pa live inozvi. Right, mother ava vakandipa nyaya yemusikana akapfeka uyu anozani patience. Anozani musikana Christine. Anozani? Precious uyu. Precious kugroup remuinde kugroup repost guys kumapost kuno kandwa nyaya chedzo dzinobatsira uko. Musikana yeye akanga akatora mai ava firiji ne laptop nechi ifiriji laptop nechi Nesto muri kuziva here kuti Precious uyu ari kupenga makaitei ani imi hello ndisara mukuninzwa hello ari kupenga ari kugara njere ari kukumusha ndakataura naye nezuro but ari kugara njere hanzi zvinoita kuuya ndakatozwara sekuru vacho vatokutsvagai imi mutotsvagwa nehama zvichenda mutotsvagwa nehama ndisana ndaiti muuye kuti muvataure nemi vari kutofunga pane pamwe zvamakaita ndikati haana chakamboita vanogona kuva vari vamwe vane vakachitora nemusikana uyu ari chero mameseji andinayo vanhu vakawanda ari kumusha uko vandisati anopenga ari kurwara kujere ndosaka ari kumusha akaenda nekurwara njere saka ndakubvunza kuti makaita sei makamuitei zvatinoda kutoita because pane munhu watataura naye wemugrupu imomo akati refer aiti ndiye aiti Precious uyu ameno ndiye akambobatwa laptop akambobatwa birwa saka ndiye kunditi hanzi tibhadhara hanzi 200 imwe 260
kudzidzisa apa takanga tamupa mari yetransport nekumpa vanhu vataitotuma tichiti ngatisaningi uyo nhamba dzake obva atanga kupa musi wacho unowanonzi tosangana hanzina ndichakupai nhamba dzasekuru vachona ndichakupai nhamba dzasekuru vacho mutaure navo hanzi zvinhu zvenyu zviripo hanzi zvinhu zvenyu zviri kubhinoni asi kune firiji nestovhu kwanzi laptop chete ndo isipo yakatengeswa saka vada kuti mutaurirane so that mukwanisa kubatsira musikana uyu unogwara unotopenga kana makataura naye hake makaona asiri kupenga asi unotopenga kwanza aitopinda zayoja kwanza aitopinda chechi iefm yakati zayoja mene kwaipinda achitoimba kupreserveship vanhu vakaona ndomuziva pane munhu ari kundisendera mameseji achitoti hanzvinhu zvenyu tozvitumira mangwana ini sekuru venyanda sekuru vacho handakupa nhamba dzenyu because handisina nhamba dzenyu sekuru vacho ndandakamira kuti mundipindura handina nhamba dzenyu sana handisina handida kuvapa nhamba iyi sekuru vacho nhamba chatovapa nhasi nokuti ndadziona pane umwe munhu ari kutonditi hanzisenda 260 because ndo vaive mugurupu vaive vese munodzigwa mari imi taurai nasekuru vachona munodzigwa mari taurai nasekuru vachona zvinhu munde notora mega musasendera mari munongoenda notora zvinhu zvenyu mega munongoenda notora zvinhu zvenyu mega iye vatofunga kuti pane zvamakaita kuti murape muzukuru ari kutopenga aripo kumuchau kubhiyera kwai kuhwedza meno kwari aritopenga saka ndichakupai nhamba ndichakupai nhamba dzesekuru vachona idzodzo muvabata then motaura navo oraisha ari kupenga shuwa musikana iye ari kupenga amene akabira ivava akandakaposta kugupu remapostuku akanga apfeka sketi yeblack akachena chena so ari kutogwara njere saka guys tobatana tente mantika I love you so much guys tobatana zvakare saka ma 35 and below please musakangana ntika Wednesday we are here ciao